Zero rachiri nokupuhwa mwana usvika pakukura udai usingazivi musha wemurume uri rombe uri sasikamibva panapa handidi kutaura nemapenzi. Chii chakunetsa, chii chakushayisa hope, zvinofadza zvinosuvisa, ngatikurukure. Hello guys, zita rangu ndodzi Mishoma Gaya. Ndadzoka zvakare nepodcast yedu inonzi Let's Talk. Iyi ndo yatinokurukuraka nevanenge vaine zviri mukati memwoyo zvavanofunga kuti izvi ndoda kumbozvisheyawo neumwe munhu. Pamwe kana ari kusanganawo nemamwe maproblems anogona kuona kuti pamwe ake ari nani. So nhasi vamwe wenyu munogona kumuziva, but actress wangu akatijoina I think pane about 3 years. Asi paakandijoina pekutanga achitanga kundiaprocha akanyora meseji yake achitaura nezvezvinhu zvaaisangana nazvo muupenyu hwake, zvaakangoti Mishi, kana uchikwanisa indigadziriro drama restori yangu iyoyi because zvinhu zvandakasangana nazvo zvakandirwadza. Saka nanhasi hatisati taita stori iyoyo, asati agadzira script pamusoro pe-life experience yake yaakasangana nayo. Saka tangoona zvakakodzera kuti ave one of the guest paLet's Talk kuti atitsanangurire zvacho zvainyora mumessage. Zvimwe zvacho haana kuzozvipedzaka, aida kuti zvizonyatsogadzirwa riri movie because ndo yainga iri way yake yekuti ahile. But now sezvo pane chirongwa chedu ichi, nhasi tinaye ambotikurukwirira zvimwe zvacho kuti zvaifamba sei, ndezvipi zvinomudya mwoyo, ndezvipi zvaarida kusheyawo nevamwe vanhu kuti pamwe vangabatsirika kana kudzidza pazviri, iyewo achirerutsawo mwoyo wake. Rosi. Yes madam. Makadi askari. Tiri right. Nasi ndimatitsika nasi. Ya, chokwadi. Nyaya yako iya yawakanyora ndifunga wakataura kuti inini chero mukandidedza paLet's Talk panotoda part 1, part 2, part 3 because nyaya dzacho hadziperi. Dzakawandisa, yakakurisa. Chokwadi. So ndiwe mukana unogona kungotanga nekungoita sei, nekungotaura zita rako wotangira nepauroda kutangira iwewe. Okay. Okay, ini ndonzi Rosemary Aswirawe. Ndakakurira kuAirport. Mai vangu nababa vangu vakarambana, ndichiri mwana mudiki, maybe ndachitokambaira zvangu pavakarambana. Saka mama vangu vabva vatamira unogara kuAirport, baba vangu vakasara kuchigara kudziva rasekwa. Baba vangu vakarora mumwe mukadzi, mama vangu havana kuwanikwa. Takatanga kurarama namama upenyu hwairwadza, asi taishingirira hwairwadza zvaive nani nekuti mama vaive varipo. Tikararama kubva paramba namama vangu, handiziva vangu tegore ripi nababa vangu, kusvika 2003 ndina mama vangu. 2003 mama vangu vakazoshayika, ndanga ndine 8 years sekuberekwa. Mama vangu vashayika ndopakatangira zvese. Mama vangu vakashayika 2003 musi wa28 October takuenda kuChristmas. Zvinhu ndopa zvakatanga hapana akazomira neni. In fact ndisati ndasvika kushaya akamira neni. Zvinhu zvakatangira panhamo pamai vangu. Mama vangu vakaenda kunovigwa. Panhamo pavo paishayikwa chekudya. Panhamo pavo pakaoma zvokuti kushayikwa box rekuisa mofi. Vakatozoita kukomerwa box kuti vakwanise kuenda kunovigwa. Right. Vaenda kunovigwa, havana kunovigwa zvekuwirirana zvokutenga makuva. Mama vangu vakavigwa zvekutoba guva racho, zvokuenda usiku. Nguva inoso magadhi kuma4 anenge abva. Kwakusvika kuya kwakutotanga kuchera guva fasi kwakutoviga munhu. Kwaive kurasa kwaisava kuviga. Zvanga zvakaoma. Right. Tabva ipapo takachengeta mama. Pandakutanga kugara nasisi vangu yaive festival imba medu 3 festival yemba medu. Ndagara nasisi vangu, zvinhu zvazvisina kupfava, zvinhu zvazvakaoma. Baba vangu vakabva vati, baba vangu vakanga variko, even pakafa mama vangu vanga variko, asi pakatumwa hanzvadzi yangu inini anosira inini kuti ndonoudza baba kuti mai kuno kuvashayika. Chero avo vanga vari separate. Havana kuuya kunhamo kwamai vangu chero kuzotikuta isusu vana. Havana baba vangu, hatina kubvira tambovaona.
zvoti nyaya inondirwadza kusvika nhasi handikwanise kuitsanangura pauti yakandirwadza kuti hatina kuwana munhu akakwanisa kuuya kotinyaradza isusu vana ari wedzinza redu. Mama wangu akavigwa nevatorwa, hama dzavo chaidzo hadzina kuwanika panhamo. Zvakarwadza, zvanga zvakaoma, infact zvanga zvakaoma, asi mai vakachengetwa. Baba vangu bva vati kuhanzvadzi yangu, unokwanisa kuuya inini nehanzvadzi yangu tiri 2. Vakati sisi vangu vanga vane maprevious avanga vakaitirana kudhara, zvavanga vakaitiranawo tichiri vadiki. Vakati handisi kumuda kuno, titendewo Mwari pakuti anga aroorwa, wanga sisina nidhi yekuchengetwa, aitongogarawo mumba make. Saka bva ndaenda kunogara kudziva vachiri kudziva rasekwa, wanga usati watama kuenda kuHeathcliff. Ndaenda unogara kudziva rasekwa, ndandisina kujaira kugara upenyu hwamainini, ndandikajaira kugara namama vangu. Zvaiitika zvese ipapo zvanga zvakandiomera. Mainini vaigona kungoti Rozi aba chakati, nepandisina uchiba. Rozi atora chakati. Pane vamwe vainzi madzimai vaigara paseri pemba yedu kudai. Saka madzimai vavo vakambonzi Rozi aba sipo. Sipo chaiyo sipo. Pane sipo twaimboveko twainzi masabau twekuMozambique. So Rozi aba sabau yangu. Ofuchi vaiwirirana namainini wangu, vobva vauya vataura kuna baba wangu. Mainini wangu vaingovenzirai kuti ndibve pamba. Ndakatanga kushungurudzika, zvinhu zvakaoma. Ndakakugara nguva refu, ndakakugara month. Pandaudza hanzvadzi yangu, ndo yandandaenda nayo ikoko, ndikati kuno kunini handigona kugara, ndandiri mwana mudiki. Ndakakugara mwedzi mama wakasvika October, ndakakugara November chete. Pandati ndada kudzokera kuna sisi. Hanzvadzi yangu anga sina mari, ndanga sina kukutandira mari yekuti ndikwanise kuenda kumba. Anga ari mudiki, ndandiri mudiki. Pandaenda kumba kuna sisi vangu Epworth. Ndaiita zvekuti ndikakwira mukombi. Kombi pakakwana vanhu 4. Ini ndoendawo pamberi pemunhu asina kundidzinga. Ndomira ipapo. Pamwe pacho ndaigona kutonzi ibva pamberi pangu. Saka ndakazoenda kuback seat kweimwe kombi. Pandataura namwe madha ndokumbira kumira panapa. Ndandisingagoni kutaura mashoko akawanda, chandaigona kuita kuchema. Nekuti vaibva vangoti ari kushungurudzika. Ndobva ndatongoenda hangu kupi kwandiri kuenda. Ndasvika mutauni, ndorangarira kuti rekuAirport ndo yakazondishungurudza zvekuti ndakatopotsa ndaendwa neni, ndakatukwa, ndakaita sei nekuti ndakamira pano paifanira kunge pane munhu, handina kuzviziva chachiri chikosta, paifanira kunge pane munhu pandakamira. Pandakazoenda kuti ndiburuke, ndakabvunzwa kuti mari yako iri kupipa, wanga uri paifanira kunge pane. Apa ini ndandakamira ndozviziva kuti pane nzvimbo yemunhu. Vana avo kundirova vakandiburutsa pandaenda, asi vakapopota. Pandaenda kumba kwasisi wangu, anga Manheru. Ndasvika ndavatsanangurira kuti ndatadza. Sisi wangu akati ndaida kungoti unozvionera. Inini maini ndaita sei? Ndaivaziva. Denda kakurambidza waigona kuzoti mandirambidza kuenda chichi waigona kutozondiyima. Pamwe ndaifunga kuti pamwe vachakuendesa kuchikoro futi baba wacho, pamwe waizofunga pfungwa dzekuendesa kuchikoro. Asi anyway, kana varamba don't worry, ngatigare evening. Takatanga kugara. Ndichiti imwe problem yasolveka, hapana zvandandaita. Ndichisvika kuna sisi banguru vabva vati handisiri ndega hama. Takatamba Christmas. Christmas iyo yakandiomera kudarika maChristmas ese. Sei yakandiomera, ndandisina hembe. Ndajaira kuti mama wangu chero vaita maricho but vainditengera hembe yekupfeka. But ndandisina hembe yekuti ndipfeke, ndasina chii, zvakandiomera, zvakandishungurudza. Ndorangarira ndiri kutoita kunge ndiri kupaona pakuona pandandakagara musi wa25 December 2005. Ndandakagara 2003 not 5 2003. Ndandakagara pachikona ndakadaisa zvangu kusvika Christmas yaita sei yadarika, right. Banguru vangu bva vatanga kuti ainini handichakwanisi kugara nemunin'ina wako because hasiri ndega hama yenyu. Sisi vangu pakutanga vakazviramba vakati haini handikwanisi kusiya munin'ina wangu achiita sei achitambura ndiripo, nokuti handina munhu wekumurasira, ndini first born zvauri kutoona, uye adhamu achiri mwana mudiki, so ndini ndatokura ndinofanira kugara nemi. Pakutanga takatombotuta zvinhu vataenda kugara tega, ini nasisi vangu tutu. Sisi wako wanga vakura sei? Vanga vakura maybe zvekuma 23-24 years, vava munhu womukuru. Saka chinzvimbo chekuti munozivawo marriage. Banguru vangu vakabva vatevera patakambotuta paya. Banguru vangu vatevera bva vawirirana, patambogarawo zvezvimazuva, banguru vangu vakabva vasimudzira futi. Dzimara ndazotoonawo sisi vangu vazoti iwewe chidzokera kwawakabva kunani? Kuna baba.
kuti ndidzokere kuya zvakandiomera ndidi kunyepa. Sana ndakuti ndikaenda kuna banku kumba kwasisi ndosvika banku rakasvika ubasa usvika uri wasisi. Wotanga kunetsana, wotanga kuitana sei zvinhu zvacho zvakungo hapana changa chanakira chimwe, zvinhu zvanga zvaoma. Kudzimara inini ndakabva. Ndaigona kuti ndobva pamba ndoenda ndonogara kumba kweshamwari, pamba peshamwari chero. Ndakararama upenyu hwekuti ndaingogona kuti nhasi ndikurara panapa. Ndikasvika pamba penyu, vana venyu vasikana vakatambawo neni tikawirirana. Panguva yekurara maigona kutondiviga kuzondipinza nehweseri ndopinda ndorara. Makusenseni ndomuka ndobuda. Ndorangarira rimwe zuva ndakarara nemwe ainzi Shorai. Shorai pandakarara naye akati banguru vake vangatanga kukomplaina futi kuti inini handikwanisa kuchengeta vanhu vakawanda chichichichi. Saka Shorai akabva azonditurika gumbo zvezvekuti paita kunge pane munhu wani. Ende takanamirana zvekuti pakaita kunge pane munhu wani. Nokuti handisisina kwekuita kwekugara. Ya, ipapo ndandichimboti garei nevanhu ivavo. Saka vanga ndofunga vaitonyarawo kundibudira pachena kuti chibva panapa. Saka ndakazozviona makusena acho banguru vaivauya taita kunamirana achiti vari kupopotera kuti hatifanirwa kunge tinewe panapa. Ndikati yeshi, another problem. Pandabva pamba paya ndairarama zvekungofamba. Chero ndikaona ndorangarira kuti kuEpworth vanokuziva pane pamwe panonzi before Kedish pamuguta. Pane mwe dreni randairara. Dreni iroro ndikariona manje kana nanhasi. Rinondiriteta handidi kunyepa. Rinondishungurudza. Rinondishungurudza pakuti ndaitomurara. Ndaigona kutomuklina masikati ndaitonge ndiri kutamba mahombwe. Ndirimo moni but ndichitotsvaira ndichita sei ndotora zvimagumbeze zvangu paitonge panorara imboka. Mambona nzvimbo inorara imboka. Ndozvaita pano pandairara inini. Kana ari masikati nendirimo chitamba mahombwe but manheru akasvika ndaienda ipapo pasina ari kundiona. Ndosvika ndorara. Ndasvika ndorara ndakazoti 2009 ndandane 13 ndasandasvitsa 14 ndakazodananawo nemumwe murume. Ndadanana ndichiri mastreets handina kudanana nemurume nekuda ndakagara zvakanaka. Mukomana iyeye ndakangofungidzira kuti pamwe ndarerutsa upenyu. Handauziva kuti ndanga ndaomesa upenyu. Saka tagara ndakabva ndagara nemurume uya handina kudanana ndofunga 2 months dzakawandisa. Ndana kungoita zvekuti dendaenda kunogara naye. Dendaenda ndakutozvipa pressure dendaenda. Kusvika pakuti ndakasvika kunogara nemunhu aisatondida. Nekuda kwekuti dendaenda. Maybe ndaizogara zvakanaka. But ndakabva ndaenda kunogara naye murume uya. Bandaita mwana wekutanga. Ndaita mwana wangu wekutanga. Mwana wangu wekutanga akakura. But upenyu hwanga husina kuoma, hwanga husina kupfava because amweni wangu vaisandida. In fact kudzinzana ndakatororwa hakuna aita sei. Alright, saka wakabva watobuda mumastreets une 14 years. Ndine 14 years ndinenge ndatotadza kutaura. Because mwana uyu ndakamuzvara musi wa15 May. Inini ndichisvitsa 14 years. Ndakasvitsa 14 years musi wa1 March. 15 May bandazvara mwana. 2009. Kana ndisinganyatsokanganisa. Alright, so Rosi, ndimuri kuti unyatsotaura kuti nemurume uyu makasangana sei akakudza kuti chii kukunyengedzwa kwakaita kuti uzobvumawo from mastreets nepawakazosvika uchibva ipapo nekuzoita mwana tichienda ikoko. Alright. Nemurume uyu takasangana akatondiona one day ndakagara pachidrainage changu ichocho panga patopamba pangu zvoti vanhu vazhinji vakasvika pakutoziva kuti mune munhu anorarama. Ndakatogara zvangu. Ndakagara pachidrainage ichocho pandakatogara vasvika patonditori sei chichi pandatoti yesu uri right here. Murume uyu akandipa washeni kuti ndiwache. Anga ari mukomana not murume sacha. Pandipa washeni kuti ndiende kunowacha kumba kwake. Ndakapota ndichitoziva kuti ndoenda kumba kwaJoe kunowacha. Ndowacha. Ndoenda kumba kwaJoe kunowacha ndowacha. Ndichiwana kamari. Saka one day Joe akazoita zvezvekuti anga ane voice irritate. Zvotaita kunge munhukadzi. Ndatoti Joe inini kumba kwedu kwakaoma.
pakuti inini akatraya kundibvunza life yangu yese. Ndakamudza ndikati abva kuti kwakaoma ini handakanaka. Kuna pekuti ndogara ndakasvika pakuita open kumuudza nepandinorara. Panditi ndomaunorara ndikati zvanzi unogona kuuya uchirara nevazukuru vangu munomu. Andauchiziva kuti munhu ada kutoitawo zvake akutondida. Hatina kudanana zvokuti takafambidzana. Hatina. Pana muti vazukuru vako vapi? Vazukuru vake vese vanga vari vakomana. Plus vaigara mu1 room vese. Saka musi wacho ndakatoenda kumba kwavo. Ndatoti mudreneji umu pane dhee rakanaya mvura yakanayira kumusoro. Saka yanayira kumusoro ndakabva ndati handisi kuda bandarara inini handauziva kuti kumusoro kwanaya kunonzi kuZimforce ikoko kusaidhi kuairport kwakanaya. Saka zvinofamba nemvura ichienda chinorasirawo kwainorasira. Bandarara ndakatorara. Ndakanzwa ututu ndoti kwakatanga kutototo. Tumakugunwa twangu ndikati kumakumba wangu ari kutota ndikunzwa handazodaiso ndikuvhura kudai ndikuona mvura yakutoerera. Lakiore kuti inozosvika yaye isina power isina pressure because yabva kura nditi. Pandatoti mvura bvandabuda bvandabuda ndaiti uku cardbox andinoziva mudhireni muyamo. Ndaiti ndikapinda ndoti apa cardbox ndotorara. Nogombezi handinaro but rarisiri sandati paita kunge panorara imbwa. Rasiri gumbezi rero rari 2-in-1 ranga rapera rasefika right. Pandagara ndo pandakazotanga kuwachira Joe. Musi wandapotsa ndaenda pakauya mvura ipapo ndo pandakabva ndaenda kunoti ndashaya pekuti asei pekurara sinzi wakanditi unogona kuya kuchita sei uchirara pandinorara papinda mvura chechecheche. Akaita ipapo ndoona kuti anga nemwoyo wese akanzwa tsitsi akanditi handitiona zvinhu zvauri kutaura kuti shuwa here kana kuti kunyepa. Patafamba patasvika pachinhu chacho patabavhura kudai patona shuwa pari kuyerera mvura patona pane gumbezi rangu pane mapusha angu pandoo netumwe tuhembe twangu. Panditi iwe saka waiza mwanduze pesa pawaigara muchichichichi ndasingazvibvume zvangu ndikati shuwa ndoma ndaigara. Zvikanzi it's okay no problem andeiti unorara. Musi iwoyo ndomusi wandakatanga kutorara naJoe tondibreaka virgin papo. Ndichirurangariro ndakasvika ndine shena isingatomboite. Patauro rake rakatochena bvandapukuta makumbo angu bvandarara. Mukurarawo imomo takabva tatoita bonde semukadzi nemurume patatosangana. Inini patakasangana pandakatanga kutobuda ropa rekutanga rekubva virgin ndo pandanga ndatangira kuenda kuperiod. Ndisati ndatomboenda kuperiod. Ndofunga pakazoperawo ropa iro rinenge rakabuda 3-4 days nenhumbu. Right. Handina kugara naJoe panguva iyoyo. Haana kuda kugara neni. Ainyara neni. Asaka kunyengedza sei? Musi iwoyo pandakatorara mumba imomo. Inini ndiri pacomfort panzvimbo iri right. Nachitonamata nechemwoyo. Kuti Mwari dei panapa pakave pangu zvachose. Toda kutaura chokwadi. Ndaitonamata ndichiti dei panapa pakave pangu zvachose. Inini ndatambura. Ndirambe ndichinodzokera unorara uko. Zvoti chero paakavata neni. Ndakarwadziwa. Ndakaita sei. Asi mukati memwoyo wangu. Ndaiti pamwe achanditora. Oita sei. Otokutanga kugara neni because upenyu hwacho hwandiomera. Right. Andaenda naye. Bandi iye aisandida. Akandofunga akanditekera advantage kana kuti pfungwa dzake dzaifunga panguva yandina chinhu chandakaziva. But takatovata tese. Pandaita tata kutopota chitorara tese. Pandaita nhombo. Sisi vake vakazouya aigara nasisi vake. Papa ari pasendi pasisi vake. Sisi vake bvoza but mashura ekupi akundiitira pano. Pana asingarizive street kid rononongera street kid orisa pamba. Pandabva paipaya. Pandadzokera so mai vangu vasati futi vafa vane stendi yavanga vanayo kunonzi kwajacha kuzasi. Sasa ndio vanga vakaipa mwana wasisi wavo. Mwana wasisi wavo uya anga kutirambidza kusvika pamba ipapo. Vavasina kumupa wangu kamuti kana ndazowanawo mari yekuvaka ndichazoya ndichita sei chivaka pari zvino ndimbofanira kugara. Saka ipapo pandaenda ikoko kwakune imba yanga yakadonha nemvura. Saka yanga yakamira one side. Saka ndafunga kuti umu hamusisiri safe umu. Since apa futi ndadzingwa uku munongoziva ndandangonyarawo zveudiki zvezvi. Kendidzike kuzasi uku. Pandadzika kuzasi kwekuya sisi vaibva vambopopota chichibva panapa handisi kukuda panapo chichibva ndati mwana wasisi wamai vangu. Ndo vakaramba nesendi yona nhasi vakaramba nayo nanhasi
hatina pekugara asivo vane pekugara assistant yanga iri yamai vangu right. Pandakungogara ndaingotenderera masikati manheru ndouya ndotora chigumbezi changu ndozvimoneredza ndobva ndarara. Apa wane nhumbu? Apa ndane nhumbu, hapana chandiri kuziva. Pandagara ndakungonzwa ndikadya kana mavheji zvakundiomera, akuvava zvakudini. Ndakasvika panguva yekuenda kunonzi kumasasa masikati, ndaenda kunonzi kumasasa, ndosvika ndovhura mabhini ndotora sadza. Mazuva acho vanhu vaitorasa sadza mufunge. Ndotora sadza rangu rinenge riri mabhini, ndotora chigaba changu, ndaitosuka sadza rangu, ndotora chigaba changu ndoisa pamoto, ndoisa sadza riya pai muchigaba changu chiya rokwata stereki ndaisaisa mvura yakawanda, rokwata sarakuchaka kunopera rinonyata kudai nyakata. Kana ranyakata ndotsvaga chinhu ndotorida so ndotema rinonzi tsine nemumowa ndosanganisa chandaingoda muriwo wesoti ndodya. Ndakararama nazvo izvozvo, kurarama nazvo zvikanombera svika 3 months. Pandazoenda ikoko kusaidi kwasisi wangu ikoko, time yandakasvika masikati vachindiona vakaona mazamu aita sei akura. Pandasina mazamu maombe, mazamu akura, vakati iwe uchiri nomoyo iwewe? Ndati ipapo ndanda kuzvinzwisisawo kuti inini ndine nhumbu ende ndanda kutozviziva ndega. Nokuti pana mwana wangu ndaibvunzawo kuti ndadai handisi kuenda period, ndadai chii. Vanhu vasonga kungondiudza kuti une nhumbu iyo, aune nhumbu iyo, mazamu angasviba. Pandasisonga vatonudza kuti une nhumbu. Saka pana vamwe mai vanhu maedhibha wanditi ivo manheru anoda kukuperekedza kupi kumukomana wako, kukuramba kuita sei but ngati angabvisa nhumbu iri mudumbu mako kusokuramba. Ndikati alright. Pandavatiza manheru iwavo, pandavatiza pandaenda kumba kwavo, pandanomudza ndikati ndine nhumbu, ona zvandakaita chichi. Yebva atoti handizvizive, hauna nhumbu yangu handina kubvira ndambovata newe, mwana mudiki kuda kundisungisa chichichi, varamba. Saka vazukuru vake ndo vakaita ana mwari wangu. Pavataura vakati sekuru Joe, uyu munhu aiuya panapa tichimuona, uyu munhu akatombogara panapo uyu. Musadaro asi munhu ane nhumbu ndeyenyu nhumbu, ende ndiri kuziva nemusi wacho wamakarara naye makamukuvadza akamuka pana pasingagoni kufamba. Vazukuru vake bva vataura pakazara vanhu, ndokuzoita kunge zvaita nyore. But haana kunditora ipapo, abva ndinyepera kuti enda unotsvaga imba. Manheru ndoyanchita sei ndichikupa mari wobhadhara. Ndakaswera vedu ndichitenderera ndichitsvaga imba. Munhu akazoita dzinenge 3 days singawanike. Right, imba iya ndaiwana, hapana zvazviri kushanda. Ndadzokera futi pachikona changu chekumba kuya kwasisi vaya vamwe vaya. Uku sisi vangu veropa variko, vakutogara nemurume wavo, havasisina problem nazvo. Vakungonzwa kuti nhasi ari kwakati, mangwana anga musi wakati takamona kwakati, havasisinawo problem nazvo zvato, but maybe vangu vatoused nazvo kutozoti ndozvakurarama achiita. Right, inini pandazoenda kuna mai ed pandatoti ndakuchida manje kuperekedzwa. Vakati wakuchida? Ndikati zvikanzi alright, mangwana ndokuperekedza. Pfungwawo dzacho dzinenge dzichingofungwa zvisirizvo futi. Ndanzi manheru ano nhasi ndokuperekedza, mangwana muka uri ikoko. Pandatiza futi. Pandaenda ndega pandasvika pandasangana nemuzukuru wake. Iye azviri kuti anga asingauye kumba, aiuya kumba but aiuya usiku, osvika ongopinda mbobva atiziya ataure nemunhu kuitira kuti pandosvika ndonzi hapo, ende vanhu vese obva ngowadza kuti munotaura kuti hapo. Muzukuru wake aibvaona kuperekedzwa nemunhu. Ipapo kana nanhasi handitozivi, ndasati ndaziva kuti kuperekedzwawo kune chiremerera kwakanaka, unotambirika zvakanaka. Ndasati ndazviziva, ndaitoona kunge zvinotondinyadzisa kuperekedzwa kwacho. Right. Saka kuti ndizokuenda ndakaenda kuma12, yanga iri nguva yebhora. Pane bhora mhino raitambwa mazuva iwayo. Saka muzukuru wake risibho angezoti bhora here kana kuti mamuvi avainoona kunext door. Ndakanganwa. Saka aibva kutonoona TV kunext door, bva andiona ndakamira panze. Zvikanzi wakamirirei ipapo newe? Ndikati Joe ari kunzi hapo chichi, zvikanzi arimo. Iwo zvatakuita panapa tora heti yangu iyi. Pandatora heti yangu zvikanzi tinosvika padhoo apo tichita kunge tikurwidzana heti. Ndokutoti nini ndisati tukwewo mukati kuti wavingei naye. Tasvika chiti ndipe heti yangu, asi kuda ndipe heti yangu tichitoita kunge tiri kurwirana heti. Pandapinda mukati, ndapinda mumba, pandatomona akatorara. Ndikati ko uri kunditizirei? Zvikanzi asimbokutizeni, but zvinhu zvedu zvisati zvarongeka. Patatovata paya tatorara mangwana makuseni, akandipa $2.
yanga katochakabvaruka so banditi inotsvaga imba ndukuya manheru. Handina kufunga kuti munhu yanogona kunditiza ipapo ndakazoti ndasvika ndati fambe vandasangana neimwewo shamwari yangu bandamudza ndikati anditi futi enda unotsvaga imba svikanzi pakambokutiza futi apo wakuda futi kutsvaga futi imba futi unoitsvaga ukangoporomesa vanhu zvekunyepa tevera munhu kwaari kuenda kwese nhasi ndionenge unaye. Pandatochifunga ndikati munhu yautaura chokwadi pandateera ndichimhanya hakuna kure kwangaenda bhosi aikwirira kombi kwataikwirira kombi kwakuri kure mazuva acho pandamhanya pandatowana kombi yaitodarika nepangari asi yanga ari kumberi pandati ndokumbira unosiyawo pamakuva epachirembapo zvikanzi haits okay pandakwira pandamuendera kumberi yari kumashure kwangu ndasvika vandamira ndikati kwauri kuenda nhasi tikuita sei tikuenda tese bhosi nei ndakatakura mwana wako zvakanetsa takafamba tese kusvika kuchance netsoka akada kupinda mukombi ndikati ndikupindawo tikadzoka akabva azoti ngatichidzokerei ngatichiendei kumba ndorangarira pandakasvika kumba kwavo kumba kwehanzvadzi yake akabva aenda bvano handina kusvika kumba ndakagara nechekurodhi bvaenda bvanoudza hanzvadzi yake kuti uyo ari kunditeera ati ane nhumbu yangu hanzvadzi yake bvaitanga mupopota ndambokuzotisiyana nayo iro zuva mustreet kid wemunomu hapana asingamuzive chichii plus kuti aneta nevarume uyu munhu araramira panze saka anongorara nemurume chero asi munhu wekuti ungaroora asi munhu ari right kwauri maybe pamwe atione chirwere pamwe aita sei so ipapo ndononge iye haana kupa bvumawo zvake nekuti akaziziva kuti ndiyanga akatanga kuvata neni but isarai naye ndikudzoka manheru bvatobuda nekuseri kuna ndozvono munhu aita sei abuda pandasara ndakagara pepe tete vai vakatanga kundiita zvihombe vachitaura madimikiro avo vachiita sei vachiti vakasuka mapleti vakaparapara waya nemvura yavo ndimwaya ndakagara kurodhi vakatanga kuti vakataura ndofunga kuma2 kana kuti kuma3 ndopandakazonzi uya kuno iye anga atofona achiti mamupawo chikafu here bhosi ane nguva nezuro haana kudya chichichichi zvikanzi uya kuno tora chikafu bika tanga kucleana mba geza bika patatozongodya ave manheru pandadaro zvese pandabvuma zvese zvavakataura vauya manheru bvavati iye bvauya manheru bvanzi hapasisina zvokuita paitori nhumbu ende nhumbu ishuwa ndeyako vazukuru vako varoramba vachitongotaura kuti munhu uyu taimuona kumbo saka nhumbu ndeyako hamenotoita sei zvikanzi inini ndoda kuti mwana uyu atanga azvarwa tozoenda kumadna test ndikati neudiki nekusafunga nekufunga inini panguva iyo ndaingofunga dendawana pekugara ndasingafunge zvakawanda but pandangoti it's okay hazvina basa kana ndabereka tozongoenda kwamuri kuda kuti titese kwamuda kuti tiende ndasingatozivi kuti ndekupi kwaida kuendwa kwacho patatanga kugara tese takabva tatama kwaaigara bosi kwakurumba hanzvadzi yake patatsvaga imba patatanga kugara tese takagara tese svika ndasununguka mwana wangu musikana takagara tese 3 months mwana ane 3 months ndopakatanga kuradza munhu kuti aiwa inini ndakamumanikidza rudo asaisandida murume uyo akatanga kundirova kundishungurudza kusatouya kumba kwacho kusarara mumba macho chero ndiri pari safe pekurara nemwana handina basa nazvo ndakaita mwana iyi ndiri mwana mudiki zvoti ndakatoitwa operation nekutadza kupusha nekutadza kupusha ndasingazvinzwisisa dzimara ndazoenda kuoperation pandachekwa pandaita mwana wangu musikana anga asingachave kumba anga kuita sei akatobuda bva aenda mumba mamusina kana chikafu mamusina kana chekudya kana chekuita sei right uku sisi vangu vaivaya real sister vangu vava blood sister vangu vakurwara madezi wayo right mumba hamuna chikafu sisi vakurwara pandatanga futi kufunga kuti saka ndoita sei nandine mapoto vanatora mapoto abva nanomatengesa kuti ndiwane kukwira kuenda kuchitungwiza kunoona sisi vangu vakurwara ndikaenda kunovaona pandodzoka ndikanzwa kuti ambouya paanozouya svika chipopoto tongoenda kupi tutoenda chipambi mumba mamungori mumba vanhu mamungori mumba mugraundi mune zvinhu mamune mubhedha nepushing tray ndo zvazvirimo kusvika iye azoudza landlord akati landlord endaikumba uku ndokubhadharai oi mari nemotora zvinhu zvangu zviri mumba muya mabva mati mabatira rendi imuye nazvo kunoku ndozoya ndichizvitora kunoku munhu uya handimudi landlord wangu akanzwisisa shuwa vakauya vakatora zvinhu ndikasiyiwa nehembe dzangu nemapleti nemagumbezi
magumbezi ndakavakatora rimwe 1 pandasirwa 1 nemachira ndikabva ndakutanga kugara mune imwe rumu pasaidhi apo. Ipapo pamba pavo landlord wakabva nditi mbofanira kupinda umu nekuti hanisa ndamugadzira mamuchipapa chitovakwa mamune mausha mamune madhaga musina floor aita sese. Pandangoti alright pandapinda ndatanga kutogara. Ndagara hatida kuita nguva pandanzwa sisi wangu washaika. Pandakanzwa sisi wangu washaika pandati hey ndoita sei upenyu futi uri kutooma. Pandaenda kunoona pandaenda kunhamu ndakanyorwa nevakadzi 2 pandaenda kunhamu kuya kuya. Tasvika kunhamu kuya kuya sisi wangu vakanga vatoshaika vasiya mwana 1 ipapo anga ne 2 years 6 months mukomana. Asara mwana uya ndakatanga nhamo yakapera vakavigwa sisi wangu futi zvematsurundundu zvekuti kutotonge family yayo yakaita se yakaombererwa menoti takaitwa sei handizivi nokuti sisi wangu vakavigwa zvekutamburira zvekuti vanzi vavigwa futi asi vakashayikira havo kumochari. Pane pangu handisina kutokudzai pekuti mama vangu vakapotsa vaputikira mumba nekuti handida kudzai zvainetsa ava naenda kumochari vanoita sei vakangofira mumba bvavavigwa bvavagara mumba imomo kusvika nguva yavo yekuvigwa yakatodarikidza ndofunga 2-3 days vari mumba pavazonovigwa but vanhu vanga vakutoti mweya wakubuda chichi right. Sisi vangu wakaita futi the same but zvakazoita kunge zvaita nani pakuti vakashayikira kuhospital. Vakaita almost 1 week vari kumochari kuchitungwisa zvichinetsa futi hapana mari hapana chii nhamo yotombosiyiwa kutotonge pasina nhamo. Toita sei kudzimara pane vamwe bamukuru vangu vanoita zvecarpentry vavati alright vavaenda unovesa box vakoma box ravo bvawaya naro vavaisa sangu bvawaenda unovigwa. Ipapo munoziva pese apa ndaiti chii but ndaingoti variko papo ndopakazoyawo nherera wese manje pakasheka sisi vangu ndopakazoyawo nherera wese vaisandichengeta vaisaita sei but papo ndopakauyawo nherera wese wekuti ndakatanga kufunga kuti saka achave aneni chero zvikanzi zvadini. Zvinhu zvakandiomera sisi vangu pavakafa. Pandaenda kunogara nasisi vangu handinda kutotaura zvisori izvo because ndadistebheka. No, it's okay. Take your time. Sisi wangu wakaenda unovigwa. Sisi wangu waenda unovigwa zvinhu zvakandiomera uku murume ari kundinetsa ndine mwana kumusana sisi wangu wafa ndakatanga kutambudzika. Ndatambudzika mwana kumusana ndewani ndane vana 2 wako newasisi. Ndine mwana wangu ndine mwana wasisi. Zvinhu zvakatanga kuomera ndikati chekupa vana ava ndasisina murume angaenda. Bamukuru ava vasi bamukuru vekuti ndinoverenga zvoti vanokwanisa kuchengeta vana ava. Bamukuru ava ndototamba havo zvigure vanorarama nemari yekuti vanhasi vaenda seka nhamo serugare zvazvakaoma. Ndatanga kugara nevana ava vari 2 ndiri 1. Vavauya mainini vangu vanga vava kuSouth Africa. Ndakuudzai kuti baba vangu vaiveko pazvese izvo vari kuSouth Africa. Saka pane yavaitamba yainzi chigurizano kuSouth Africa kuHeathcliff vanga vazobviswa kudizeti vaiswa kuHeathcliff zvemuramba tsvina zviya. Saka bva vazonzi kune mari yabuda chichi baba vakanyoresa vana vavo vese kuti kana vakafa vanopiwa mari kuiyoyoyo chigurizano iyoyo. Saka pane mari yabuda yekuti munyaradze vasaungwemese zvavakafirwa. Vavauya mainini vavatora mari yaya vanga vanza baba ende motora mari iyoyo munopa ane Rosi akwanise kushifta kubva kuairport kwacho nevana achiende. Ndofunga vanga vakundinzwisisa. Aende unogara kupi kuHeathcliff nekuti ivo vanga vaenda kuSouth Africa. Vakazoenda South Africa 2009. Pandagara pandatora zvinhu zvezve vakauya vakandipa $15 nangoti kenitakure hembe nevana. Uyu wangu yanga ari mudiki zvekuma 3 months 4 months. Uyu ane 2 years something. Haazi mwana wekuti unomusiya murodhi kuti famba uyu ari kumusana. Ayo zvasingaiti. Waitogona kuti mwari pamupfudzi mwari pai mwari kumusana ndokutoti usvike zvakanaka kwauri kuenda. Saka zvakaoma
zvakaoma, uyu ari kuda kudya, uyu ari kuda kudya, uyu ada kupfeka, uyu ada kupfeka. Ndaisava nechinhu, ndaive ndiri pasero. Ndasvika kuHeathcliff kuya kwanga kwakagadzirwa chimba chemarata kudai, ndoma ndakanzi ndonogara. Handina kuita basa nazvo hangu pakunzi ndonogara mumba imomo. Ndakaenda ndikanomugara nguva refu ndirimo, kusvika ndiri mumba imomomo ndakazoenda nevana vangu vanhu vaindinzwisisa, vanhu vemunharaunda zvavo vaindinzwisisa, vaitiwo vasiya sadza ravo ndo paraiuya pamba pangu. Ipai Rozi nevana vasiya raisi ravo, chero vatobika, chero vamwe vanhu vaingonotobika chikafu chakawanda, kuti chedzai Rozi nevana vaite se vauye vadye. Ya, takararama upenyu iwowo nevana vangu tu. Pandazonyengedzwa futi nemurume uya, baba wemwana wangu pandinyengedza akati adzoka chichi handichazviite futi. In fact kuti nditi uyu munhu yaindida anga asingadide, zvekuti akandinyengedza ndini ndakakwira bhazi ndikaenda kuMbare ndaisiwa paanoshandira. Pandasvika pandati zvinhu zvakaoma, uziso akashaika uri kuzviziva, vana ava vari tu, handisi kuzondoita sei. Pandandokumbirawo kuti ndidzoke kumba tiite sei, tigare. Akanzwisisa atidzoka kumba tigare. Pandatuta futi kubva kuHeathcliff dzokera kwePwepe. Tidzokera kwePwepe patagara nemurume uya, takagara almost 3 months. Zvatanga futi paangobuda, aingoti kana zvamubata aingobuda oenda kumusha kwavo. Futi kumusha kwavo kwanga kuri kwaMurewa, aingobuda oenda nekuti vabereki vake vaisandida. Hazvina kuita, aisati akasvika onzi wasiya kupi mukadzi ko mwana waite sisi, vaive vasina basa nazvo. Pavanditi ndandagara futi ndega pamba paipai palandlord wada rent, chikafamba hamuna. Landlord vavo vakanzwisisa vakati ndipe mubhedha waunawo uyu ndikupe $15 utange kuhodha huni uchitengesa wakagara panapa nevana, nekuti hapana kwaunokwanisa kuenda nematwins ako. Ndikati amaita basa neunzwisisa. Pandavapa mubhedha vatasara chitara pametress, ndavapa mubhedha pandakutanga kuhodha huni ndichitengesa, ndichihodha huni ndichitengesa, zvakamboita kunge zvareruka. Pandazonzi nemumwe mukadzi, hamusi kuda henyu here basa kuhwedza kunonzi kwasadza rekugara nasekuru. Pandaenda kuna musha usina zvavo, pandaenda kuhwedza, pandasvika ndasvika kuhwedza, pandasanganawo kwanga kwakaoma zvokuti kumanguvai half past 4 to 5 mazizi anenge atotanga kudhara mumuti. Vana vatanga kuchema vaise vari 2. Hapana mwana ari kunyarara. Nai vedu ndoita sei? Munoziva kuti vana vaichema kubva nguva ichitanga kurira mazizi kusvika mazizi anyarara. Vana vachichema. Unotarisa vana kudai ogochema onyarara. Pandazoona vamwe amai vaigara panext ipapo kuhwedza ikoko, iwewo uya upotochirara kunoko. Pandaenda kumba kwamai vaita zvekunamata, mai vaigona kumukawo pakati peusiku otanga kunamata, otanga kuita sei, but zvese zvinhu zvaitika ikoko ndaisazvinzwisisa kutaura ushuwa. Pandazoti ininika sekuru vepo pandaudza ndikati sekuru vandaigara navo vacho, sekuru inini ndakuda kuenda kumba, vana ava marwariro avari kuita nekuchema kwavari kuita handichazvinzwisisa, ndibhete ndite sei zvangu ndidzokere. Sekuru vavo vakandipindura muromo wekuti usatya hapo. Chero vana ava vakafa, vabereki vavo vakati, vedzinza ravo vakati vari kuda mari kana mombe, ndokunobvisa mombe dzangu mudanga umo, ndobva ndavapa. Pandati kupindura ikoko kwakandiomera semunhu aida vana vake. Ndikati sei vandipindura vachidaro, inini vana vangu ndovada handidi kuti vafeni. Zvikanzi ndakaita kutiza kumusha ikoko kutaura shuwa, handina kubuda zvekuoneka. Ndakati sekuru ndipewo mari, sewo musikana uyu manje uyu ndiye anga atori nemhepo dzake dziri siriyasi, nekuti akazongoti fizo zvekutadza kana kumubata, ukabata ruoko raidzoka pasi. Angoti fizo, handichazivi kuti ari kudei, mukaka haasi kunwa, haana chaari kuda, hapana, haasi kugara, ari kungorara, kungomurarisa nenge angudai kufema ari kuta ndikati mwana wiko chaita ndakuenda kupi, ndakudzokera kuHarare. Pandaburisa bhegi nepawindo, pandatenderera kudai, pandaburisa mukomana uyu pawindo, inini pandatobuda ndikati sekuru ndakunotsvaga muriwo. Saka vanhu vemanext door vaindiudzawo vakati uri kuona, vaitondiratidza ari makuva chaiwo, kuona makuva ayo vashandivo vaya.
Saka inini ndaibva ndati inini hangu ndati genditize nevana ava vachiri vapenyu. Vana vangu ndaivada zvoti mwoyo wangu ndaisada kunzwa kuti vana ava ndiri kuvasiya kana ndiri kuenda kumwe kuno vakabva vaita vana vangu, vanga vari vana vangu zveshuwa, bhosi ndaisada kana kuvasiya. Pandatakura vana vangu mumwe pamupfudzi, ndakati ndandine chibhabhu chekumberi cheche, ndakati chibhabhu changu apa, pandaisa mwana musana, pandaisa monaki pamusoro, pandaenda mumwe ari pamberi mumwe ari kumashure, apa ndanga ndiri katetetete kadiki-diki. Right. Kwainokwirirwa mabhazi kwaive kuri kure kune kwandandiri. Pandafamba pandaenda ndakasvika ikoko kwaikwirirwa mabhazi. Uyu manje anga ari apa anga akangodai ndiye musikana mudiki, mukomana mukuru ari musana, akangofizwa, haana chaari kugona. Ndakati chidoro mukombe ndasina kana sendi. Sekuru vakunyima chero yaunga washandira? Ai, sekuru havana kana sendi ravakandipa, ende havasiriwo vaifanira kundibhadhara. Ende ndakabva pamba pandichitiza, havana kuchitozviziva kuti ndakubva. Ndaifanira kubatwa nemwana wavo anga ari kuHarare ndiye anga nditsvagira basa. Saka sekuru vanga vandipa rinenge inge iri 10 rand, inge ndo yanga iri dhula mazuva acho. Pandasvika pamashops, pandati kune mumwe mukadzi anga akatogara, vaitoendawo kunhamo vakadzi vavo, asi vaive nemwoyo wakanaka. Pandati ndokumbirawo foni, toda kufonera hanzvadzi yangu ndimuudze ndiri kuuya ndakana mari, animirirawo pabhasi stopa andibhadharirawo bhasi. Zvikanzi handina foni iwe musikana, but 20 rand mazuva acho marandi kuno kwaishanda, enda unotenga airtime utese ufoni. Pandati vati handina kana foni yacho ini, kanzaona foni, ndikati zvikanziitira 20 rand utengere vana ava, inzara kai vana ava kuchema kwauri kuita. Kutaura mazuva acho kutaura kudai so hawo kuti hazvitauriki. Chibundu chine chikagara panapa, misodzi inenge chingoyeri. Sikabva vatonditi usi kutaurika newe, chitora 20 rand enda unoita chero zvawaita. Pandatobva pana mai veve. Kombi yekutanga yandakada kupinda ndorangarira kuti ndakanzi titakure zvitunha. Pakati titakure zvitunha ndikabva ndabuda. Panaenda pane vamwe mbuya vaitotengesawo. Ndikati nembuya mwanangu afa here, mubatei. Pavamubata mbuya vakati anombofa. Ndikati kondakta anditi titakure zvitunha tinosungwa. Kusei zvikanzi makondakta ungamatedzerere chiita so, but mbuya vangu vatoona kuti mwana uyu pane zvaita sei. Bhosi vakandibvunza zvese nekwandabva nemafambiro andakaita kuti ndizosvika ikoko. Vavati zvaufanira kuita iwe chiburutsa mwana ari musana, ochimubata maoko nekuti uyu ari kutochema asi ari kufamba. Uyu womubereka, otomubereka omisa maoko mukati, omuvhara kusvika munomu. Vatondiberekesa. Zvikanzi chikwira mukombe vambokurambe. Pandakwira mukombe, mbuya vabva vandoda nhamba dzehanzvadzi yako, ndaidziziva vangu nemusoro. Pandatovapa pavafonera hanzvadzi yangu, pavadzoti situation iri kuuya ikoko ka, ainomira mushitambirai mwana. Hanzvadzi yangu yaya itori kurwara, ari kwaHonde kuzasuku, haatori muHarare macho. Vataura akati musana akatongokura neproblem yemusana, anga achiri mudiki but musana watongomurwadza. Musana utondirwadza, ndakana mari ndiri kumusha ndakatorara. Munoziva kuti pane pamwe pekuti unoignore situation. Iye ipapo ndozvaakaita akaignore, because anga asina kana plan kana option anga asina. Vasiya. But madhezi ekutanga paakazvidaro ndakatombomuitira bundu. Sindakazozvigaya kuti chero denda yaive inini ndaida kuita sei papasina zvekuita. Pandasvika muHarare, dhiraivha wakanditakura vaivavo nemwoyo. Ndakazokwira kombi yaiye mwana ndamubereka. Batafamba kubva kwasadza batasvika muHarare. Ndasvika muHarare bandati dhiraivha, hanzvadzi yangu yakamira pakati. Uyu ndataura naye, wedu ndainyepa. Svika ndikati munhu andikwidza atotaura naye atoti akamira nemari yenyu yebhazi chichichi paidiwa $7. Ndainyepa. Pandafamba patatosvika pauyu. Mwana haana kunwa mukaka kubva kwasadza kusvika mutauni. Ndakaburuka mvura ichinaya. Mvura ichinaya, uyu ari pamakumbo ari kungochemawo. Handina kana zvekuita, unori kuvatarisa vana kudai kana zvinhu zvonyatsa uyu. Pandaburutsa uyu ari kumusana ndaita kuchimubata manje. Nekuti vanhu vakuti burutsai mwana, mungafumbe mwana makamubereka, ndakuchikoti ndikati akarara uyu. Pandazongomuburutsa ndamubata. Mai vanga vari pasaidi neni vakabva vandiudza vakati zvikiraite here, chii chikuitika, mbonitsanangurira. So inini kutsanangura ndaisazokwanisa. Ndabva ndatanga kuchema, no ndazoburutsirwa, takaburutsirwa paMarket Square. Taburutsirwa paMarket Square, dhiraivha vakabva vati mupei $2. Nokuti dhiraivha vakatozoona manje kuti munhu ari kurwarirwa nevana. Munhu haana chaanacho.
zvikanzi kondakta yepamai avo $2 ibva yaita $9 nemari yangu yebhasi. Asi amai ndiri kusara nebhegi renyu mona kenyu mangwana moya motora mona kenyu mama inechi $9 yangu. Ndacha ndakaramba nanhasi bhegi ro rakarova. Ndoma mune makadhi emwana ekuchipatara, makadhi ekuzvarwa kwemwana, zvese zvakaita se zvakaenda. Pandabva ipapo ndikati ndoita sei? Kati zano nderipi panapa? KuHeathcliff kuya kwandakambobva kuya ndokwakutoendeka panapa. $2 iya yabva ndakwira ndaenda kuHeathcliff ndasvika kwakugarawo mumwe mukadzi anga atonziwo ngagara ipapo muimba iyoyo yandaigara. Pandasvika mukadzi yabva anditi handisi situation yandinayo ininiwo newewo kuti nditi ndiri kutotamburawo chikafu nditopiwawo murume akaenda kuSouth Africa haasi kudzoka. Ndaingomuti makoti. Saka iwo kuti ndikunyepera kuti ndingatokwanisa kugara newe futi panapa nemhuri yako iyi. Kana mati pamba pababa wenyu ndoita sei zvangu ndochoshifta ndini. Ndikati yowe kumanje namai nini hatizowirirani kuti wadzingisa munhu wangu pamba iwe wakatombobvawo zvako. Pandati right mangwana ndomukashira sei chienda. Pandabva paya zvandakazoita ndabva pandaenda kuairport nekuti munhu yanga andiendesa kubasa kuti ndamusira mapleti tumapushing tray zvandandasara nazvo nemetress. Pandati alright pamari yandasara nayo pane yandakapiwa nemurume wake ndikuita ndiende kuairport. Ndasvika kuairport pandatora mapleti ane metress pandatengesa. Ndatengesa ndaingotengesa zvekuti ndiwane kamari kadiki pandabereka vana vangu pandaenda kumusha. Ndakatora uyu mukomana pandamutakura pandandomusira imwe ihanzvadzi yedu but ndiwe kwaba mukuru. Ndikati mirai ndimbonosiya uyu ana baba vari nani uyu ndidzoke ndichite sei ndimbofokasa nauyu asave nani uyu anga ave nani manje mukomana uyu kuti ndakatya ndikasvika futi neuyu kumusha kwevanhu zvinonzi watouya nemwana wako futi kumusana ndokunotozoshungurudzisa mwana. Pandasiya uyu mukomana wangu uyu nemwana wababa mukuru wangu pandamusira ndikati ndokumbirawo zve1 week chete ndikudzoka kumusha kwako. Ndaisa kuziva kumusha kwemurume wangu ndaisa kuziva ndasinobvira ndambokuenda asi ndine mwana watete wandakambogara naye gara chinditi ndakadzidza pachitowa 2 pandaenda pandatongosvika pana 40 ndikati nai driver munodarika here panonzi pachitowa 2 zvikanzi todarika nepo $5 pandatongokwira ndaive nayo ndoyege ndandinayo ndakabata pandakwira pandaenda ndasvika pachitowa 2 pandaburuka pandakaburuka pachitowa 2 pandati pandaenda pane mamwe mashops kudai ndasvika ndikati ndaindokumbira kubvunza kunonzi kwatanga zvikanzi ndikusive mai vabva ndobva vatondibvunza kuti chii kwakanaka here nezvakaita mwana izvi pandaita kukubata manje kudai ndikati mwana kurwara chichi murume akangondipa mwana uyu kuharara kusaka mwana akurwara. Mai vavo vakati vanga vari kundishura vakandipopotera vakandishauta ndokusakwana ikoko zera rako iri unopuhwa mwana usvika pakukura udai usingazivi musha kwemurume uri rombe uri sasikami bva panapa handidi kutaura nemapenzi handina kuita give up. Panaenda pamwe papa nemumwe murume anga achitotaura pafoni pandasvika ndikati makadi henyu ndokumbirawo please ndakatomukatisa foni yake ndokumbirawo kuti unonzi kwatanga zvikanzi patanga taura mazita manje ana baba mukuru vangu ana tete vangu vandoziva svika ndokoda kuendera ndikati ndokonda kuenda maita basa ndokwanda kuenda ndoita sei zvikanzi waburukira kuri waburukira kuno unekoda kuenda kure zvokuti kunotogona kuzosvika mangwana ndikati ndoita sei futi bandirayira kati ukafamba wakadai so usvika pamisha dziri kumberi kwokumbira kurara kuti hausviki then mangwana omukira waita se upedzesa woenda kati maita basa pandabereka mwana uya vandamuratidzawo mwana ndikati munzwei kuti mupenyu here kana kuti akafa pavamubata mwana uya zvikanzi right mupenyu uyu but ingotita ari kurwara pavamutengera mayo yogati yemayo ana kuidya mwana aiti ukamwisa yogati kudai yaingoererawo ichibuda aisadya panangoisiya ipapo pavanga vari baba ivavo ndikati gendimhanye nemwana uyu pamwe ndikasvika naye kumba kwavo pane zvavanokwanisa kuita kuti mwana aite se ararame. Ndakafamba padhuze pano napo pananzwa muridzo tsviyo ndasati ndazivawo kuti muridzo unotoshedza munhu pavazova handisi kucheuka ndiri bhizi kuenda kwete kuti muridzo kushedza inini but ndandisiri kutombofunga nezvese ndandafunga nezvakwandikuita se kwandikuenda ndafamba ndichifambisa pandazonzi maitanga pandacheuka manje pandati zvikanzi dzokai kuno pandadzoka zvikanzi mota iyi muri kuiona mune laki zingaite mota iyi iri kuenda panext
nepatezvara venyu. Ndikati kunzwai Jehovha, saka ndakukumbirirai kuti muende nayo, vavatoya kumashops kuno kukotenga. Ndikati maita basa, ndapinda mumota iyaiya, bataenda ende takafamba zvokuti ndakaona kuti chero netsoka dzacho zvavakataura ndaisvika mangwana chaive chokwadi. Takafamba pandasvika kumba kuya pandakasvika amweni wangu vaindiziva, chero mwana uyu vaimuziva, asi nenyaya yekuti vaisandida. Pandasvika pandati mangadi mama, mangadi baba, tiripo. Ndauya pandavatsanangurira, right. Pandati uyu murume uyu aifona, murume akandirayira uyu, paifona apa aitotaura namai guru vangu, mukadzi wemukoma wababa Tino, mukadzi wemukoma waJoe, ndo vaitotaura navo. Saka akabva afona bheki akati iwe ndine mukadzi ari panapa ari kuti mukadzi waJoe akabereka mwana, but mwana kondisheni yaari haisiriyo, mwana uyu ari kurwara uyu, muri kuzvifambisa sei vanhu vokwati anga chichichi iti madii kuita sei, madii kuudza vanhu vari kumba kwenyu vatambire munhu akati nekuti mwana uyu ari kurwara. Mai guru vaibva vafona kumba vataura kuti Joe wacho anga tori kumba, bamunini mainini vanzi vauya, but vanzi vari pakati mukadzi wenyu auya ari pakati. Mai nababa bva vatora mari vakati iwe dzokera kuHarare, kava kuno kutoti hatizivi kuti uri kuti vatodzokera takatopesana. Iye tichitoona kuti uyo ari kufamba ari kuendoyo ndiri mota, vanhu vandandinavo vakati azvibatsire, chero ndikanya kusiyai panapa mwana kurwara imimi wacho hamuna pawo zvamurizvi, hapana zvatiri kuita, tikakusiyai panapa hapana zvano, siyai aende imimi, chero masvika kuvabereki vake siyai aende achadzoka. Asi mwoyo wangu akarwadza kumuona achienda. Pandati alright, pandateerera bataenda. Tasvika kumba kuya pandasvika ndavamhoresa, vanhu vese vakapretenda as if hapana anondiziva. Zvikanzi ndimani muri kudei? Ndamwene wangu. Ndikati alright, ndini mai Tino, mukadzi waJoe, ndauya mwana ari kurwara, Joe akangobuda paangondisiya. Malipsi angu kungoti chete ndamapenda. Akatsvukuruka. Saka vakabva vati Joe angandigire zvinhu zvakadai so, munhu ane miromo yakatsvuka iyoyi panapa kuti zviite sei? Ko ine miromo yakatsuka kudai so, umwe ndokudii panapa watanga kutopopota ukati zvitomboite, handidi. Ndikati aiwa handina kuuya hangu kugara, ipapo shuwa ndakaita chivindi. Ndikati handina kuuya hangu kugara, chandavinga mwana ari kurwara. Saka ndati pamwe ndingakwanise kubatsirika, handina kana munhu anondipa mari yekuendesa mwana kuchipatara kana kuita sei kumba uko. Saka ndati ndiuye naye, chichiri nani kuti ndashinga kuti ndiuye nemwana pane kuti pamwe dei ndangomusiya murodhi afa, ndobva ndatiza ndoenda. Asi ngandasvika naye wani ndikati nditaure kuti ndozvaitika. Abva varamba, dzokerai nemwana wenyu achirwara kudaro, asi mwana wepaanoba mwana iyeye hatimuzivi. Ndikati alright, zvineiwo Mwari zvavanoita, kana kuti ndodzinza ravo kana kuti chii handizivi. Pazvanzi endai kumapurisa, nekuti munhu yarongonongosiya mwana panapa obva atoenda. Pandapuhwa mukoma waJoe uya, zvikanzi vaperekedzei kumapurisa naSabhuku, ndandazosvikira kuna Sabhuku. naSabhuku vaibva takuenda kumapurisa kuya. Saka pandakati gendimubereke, mwana anga akangotirezuka. Pandakamuisa kumusana kungomuisa kuti ndichiise tauro. Panguva yekuti ndiise tauro mwana abva ati shet kuita kurapuka kudai, akanosvikira maoko matezvara wangu. Kunyepa. Ndozvakaitika. Bva vatoti mwana bva otsira, ndopakabva apora. Apora mwana, zvikanzi asi kumapurisa endai. Vataenda kumapurisa kuya nekuti vaisada kuti ndigare ipapo, nekuti mwana wangu vanondivavo zvakavaitira, vakabva vazvifarira, asi inini wacho vasingandidi. Saka nekuti mwana anga ari mudiki kuti vasara naye futi zvaita sei, zvaivaremera futi. Pavanditi endai kumapurisa anozosiya mwana panapa. Pandatakura mwana uyu anga atovamesera, atovaitira tsvina, ndokutopora kwakaita ikoko. Atovazadza, atovamesa. Pandatotanga ndamukilina, pandamubereka, pataenda kumapurisa emuvhileji ayaya. Patasvika pavataura nyaya yavo, svika nemupurisa, saka chiri kunetsa chii? Handiti mimi banguro rangu wabva wabvunzwa. Zvikanzi chamauzviziva here kuti Joe ane mukadzi kuHarare nemwana? Svika ndozvizivei, asi nasati chete ndamuona, asi ndoita sei ndaizviziva. Zvikanzi aiwa, hapana zvamuri kutaura, uyu ndiye mukadzi waJoe. Torai mainini muende munogara kupi? Kumba. Kana pane zvazonetsawo mainini vazosiya mwana, asi kana maramba, takunyora tsamba inoenda kwamambo. Mainini havachaende kumba nhasi. Mainini wako takurara navo panapa, inini semupurisa wamambo. Mangwana ndomungachienda navo kwamambo.
ndovapa tsamba yamambo vodzokera kunotora vabereki vavo, baba vavo, amai vavo, sisi vavo, amheni whatever wanenge wauya naye, movapa mombe dzekuroora mwana wenyu uyu akazvarwa uyu, nekuti kumusha vanoshandisa avo chivanhu chakakwana. Saka vaomera, zvavaomera banguro vakabva vati amira nditange ndambonobvunzana namama kumba. Banguro bva vaenda bva vanobvunzana namama, ini ndasara kumapurisa kuya kuya. Bva vanobvunzana namama kuti andozvataurwa kupi kwemupurisa wamambo. Zvikanzi zvakavaomera, vakati zviite, ngatisadaro, ngaadzoke ndonomutora. Baba zvikanzi namama vati muroora ngaauye mumusha, tototenda Mwari kuti muroora auya, chichichiisika ngaauye. Pandatorwa, pandadzokera kumba. Ndadzokera kwamweni wangu kuya kuya, banguro bvati mainini nekuda kwekuti ana mudhara zveso havasi kukwanisa kukutambirai zvakanaka, muchange muri kumba kwangu. Banguro vangu vane mudzimai wavo zvavo, muchange muri kumba kwangu, ndogara muhand room asi munenge muchirara mukicheni. Ndikati alright banguro, hapana chikashata. Pandagara kumba kuya kuya nabanguro nemukadzi wavo, takagara 2 days. Amai bva vazotumira munhu wakati koimi kugarira chine muroora munyowani ikoko, ngauye kuno kwaite urora. Pandaenda kumba kuya, pandanzi maiguru vaindibatsira kuita zvinoitwa nemuroora munyowani, but hapana chavakabvuma. Ndakanzi namaiguru ngatitsvaire tichiunganidza, hapana chavakabvuma. Vakadyorerai mari renyu, mufunga kuti pamwe achaitwa sei marara iwayo. Pandadyorera patanorasa, ndasingachadi zvenhongo. Pandadyorera mari rangu pandanorasa. Mvura yekugeza kwamutoko kusaidwa namurehwa vanokoshesa kuti amweni vakageza mvura ndokuti vakutambira mumusha, tezvara vakageza mvura ndokuti vakutambira mumusha. Ndakavapa, vakaramba kuigeza, varamba kuigeza. Handina kuti havaridi nazvo futi. Ndakati Mwari ndo vanoziva. Vandipa imba zvikandipotai muchirara umo, ndikati maita basa. Pandagara navo pasi ndakakasika, ndoti ndakazoona ndakakasika. Ndikati mama, ndinemi zvangu panapa, asi mwoyo wangu uri kune mwana womumwe, mwana sisi wangu wakashayika. Kuti ndisiye uyu wacho futi handisi kuda. Uyu ari kufita kundishungurudza. Ndapota nanzvadzi yangu, ndakabva ndavakumbira foni, ndikati ndokumbira kutaura nanzvadzi yangu. Vana uramba wakandipa. Pandataura nanzvadzi yangu bvati tete musaiti henyu wari stereki, musatori right, ine ndinaye ndiri kutofara naye. Pandatotaura naye batoratidza kuti ari happy, ari kutofara. Mwoyo wangu wakaita kakusununguka. Pandagara pamba paya, ndakagara zvekushingirira zvokuona kuti hapana. Amweni wangu vaida maiguru vangu vaivai kwandakasvikira kuya. Murume wangu akazouya, murume wangu andi angaenda kwaRarare, akazouya apa angatove nemumwe musikana wanga promisa kuroora. Ndakasvika ikoko muna November, anga promisa kuti November kapera December obva wauya kupi kumba. Saka mwana wangu akabva vati saka tichaita sei, bva vazongondiudza vakati maitino barika munoriziva. Ndikati ndoriziva. Zvikandora tovepo. Saka vamwe maiguru vangu vamwe vaifonerwa paipaya, pandakasvika paipaya vakabva vatouyawo kumusha chiti andauya kuvaka chichichichi. Mazuva acho ivava vakamira neni. Pazvanzizvo nina maiguru vaive amai zvamukutaura zviite. Kana imimi uyu mukadzi uyu, kana Jo asingachade mukadzi uyu, ndaenda anomusiya kupi kumba kwavo. Obva atora uyu Yurita wake uyu, akainzi Yurita musikana iye. Obva atora Yurita wake bva atogara naye, nokuti haachakwanise kugara nani wakadzi 2. Imi maini munoda barika here? Ndikati handidi, vanga vatondiudzawo mashoko. Ndikati handidi. Zvikanzi saka ngaarore uyu anomusiya kumba kwavo, atore uyu agare naye, nekuti tikatosekerera barika kana nevarume vedu vachaitawo chibarika. Saka ina handisi kuda kuti izvozvo zviitike. Mamboita kunge mbamanetsa. Murume bva azouya, murume bvati vaakubvunzwa kuti chii chakaitika. Murume akandinyepera ndakarasa chitupa chake mutoileti. Asi kutaura chokwadi handizvizive, kana nanhasi handizive kuti aida kuzama kuprova chii. Zvikanzi uyu handimude, akarasa chitupa changu mutoileti, aipinda mubhawa. Akandipindukira, aipinda mubhawa. Saka ina handitomboda, handidi, handisitombomuda. Right. Pakazara vanhu, murume aindipindukira, asi tatu taitonge tinowirirana zvekuti juu. Pandatongotishingirira ndikati gendingogara, hapana zvekuita. Patamboita kunge setinowirirana, pandamukumbira kunotora mwana, akabvuma. Pandaenda ndanotora mwana, mukomana wandandasiya kwaRarare, pandakutanga kugara naye. Zvazvakaoma, ndaitukirwa mwana iyeye, ndairoverwa mwana iyeye, ndaitwa sei, zvazvakaoma. Nekuti ndorangarira rimwe dhei ndaitoraramawo futi nemari izvi ndiri kumusha ikoko, nekuti papasina chimwe chinhu chaitiraramisa raive dhemo.
nekuti ploti yavo yakaperera mudhemu, saka vaibata fishi, totora fishi dziya tonotengesa. Kana iri nguva yekutonhora fishi hadzibatiki. Tichiita zvemaricho, tichiita sekurima, zvese ndakaita. Saka tichigara pamba ipapo, amweni wangu atanga kuramba mwana wangu ushu, mwana wasisi wangu kushaikawo. Atanga kuti zviite. Kana iwo jo watoda izvozvo zvione mukadzi wako ibva mabva pana. Zvaoma futi. Bata dzosera mwana chichi. Baba wake bva wazoti baba wamwana yeye bva wazoti ndipei kuno mwana. Pandafunga kuti baba wacho mararamiro avanoita kuti ndivape mwana. Zvibva zvandoomera futi. Panangoti anyway handisisina plan. Ndingoendesa mwana. Pamwe nekufamba kwenguva wachazobvuma futi. Ndatora mwana wandamudzosera kuna baba. Vandanomupa baba vake. Ndakazorwadziwa pandakaenda chiti ndikunoona mwana. Ndasvika ane zironda pasi petsoka apa. Pasi petsoka pasina kana ganda pese. Achinzi akatsika moto. Akatsika sei moto baba mukuru? Zvikanzi akatsika moto tiri kumasasa uku. Baba vacho vaitawo zvokupwanya matombo, zvokuita sei zvazvo zvisina kubata nawo. Pandati alright. Patazobva kumusha kwekwe. Tisati abva kumusha, musi wandauya kunoona mwana, ndakarohwa ndorangarira amweni wangu wanga vari kumashure ndichirohwa vachimuti usarove musoro, rova makumbo, rova uku kumwe kusarove musoro. Ndoramba ipapo ndopafunga zvoti kana mwana wangu ushu mukomana iyeyu nemusikana vakura asi nyaya iyoyo vanoiziva, vaive vadiki, but nanhasi mukomana wangu achindudza asi pepe makamborohwa mama muchitoziva nadhedhi gogo vachiti usarove musoro, rova musana. Nanhasi vakura kudai vanozvirangarira. Rosi, rega timboita ka short break. Guys, nyaya dzacho dzinobata. Dzimwe nguva zvinenge zvichida kuti timboita tichimbomwira mvura mbijana, nekuti idzi inyaya dzechokwadi kwete acting. Saka dzinoda kuti timbodzikamisa hana tobva tadzoka zvekare. Hello guys, welcome back. Tadzoka zvakare papodcast yedu Let's Talk. Chii chakunetsa, chii chakushayisa hope, zvinofadza, zvinosuwisa, ngatikurukure. Nhasi tina Rosi ari kutikurukurira zvaakasangana nazvo mukukura kwake. Saka tatambotika timbomwira mvura, asi tadzoka zvekare. Rosi, tokuchingamidza muchirongwa chedu Let's Talk. Atenda. Enderera hako mberi nepawanga wasira. Alright. Ndaenda kunotora mwana, ndakati gendotora mwana gendoona mwana kuEpwepe kuna baba wake. Ndakaenda unoona mwana nchibva kumusha kwekuya. Ndasvika mwana anga akatsva pasi petsoka. Akatsva ganda rese repasi petsoka rese ranga rakatobva. Zvokuti bandati kubanguru mwana akaita sei? Akatsva kumasasa uku munongoziva baba akatsika moto, basa redu iri chichi. Mwana anga asingatotsike uyu. Akutofamba apa zvimakrashi zvacho kwete makrashes zvokugadzirirwa muti wavanga. Ndakarwadziwa, ndakashungurudzika, ndakabatikana, ndakarwadziwa. Pandati uku kumusha aramba kakauko. Kuti ndidzokere naye kumusha zvakuoma. Ndoita sei nemwana. Saka inini ndakabva ndatogara kunoko nenavo vese. Paigara banguru vangu apa. Pane vamwe amai nemurume vainamata kuZioni. Ngori vafundisi vekuZioni. Vandavagara navo pasi ndatanga watsanangurira vari pamwe chete. Ndikati ndoita sei? Mwana ndikamusiya futi. Una zvikanzi pese apa taitongokublema kuti usiye mwana unezera rake wakatadza. Saka zvawatoita zvawatouya kudai ukatoona uchisiya mwana uyu. Pandafunga futi kwacho kwandida kuenda kwacho. Mwana haasi kudiwa. Handina kudzokera kumusha ipapo. Ndakabva ndagara. Mai vaibva vanditi uya ugare panapa. Chamuchadya zvese ndichakupai ndini. Nekuti murume uyu dai kudaida nemwana wasisi wako. Handiti sisi wako nemurume vanozivana. Ndikati vasati vashaika vaitozivana. Saka sei nhasi azoita utsinye hwekuramba mwana azviite zvaaita. Pandagara nani namai vaive ndakatanga kutongogara navo ndokutongobva kwandakaita kupi
mabviro andakaita kumusha. Pandatanga kugara namai ava, ndakugara namai ava, ndakugara namai ava, bva vazoteera futi baba vaya vauya. Ndakaita kuvafonera ndikati pane pandawana basa, musi kuda basa here rehugarden boy, kana muchida basa uyai. Bva vatouya, bva vakugara, bva vauya, bva tatsvaga imba papachida kuchengetwa, bva takutogara. Pandatoti zvaita takutogara kuno kunechi nemwana. Vakaita wavo kunge vachinzwisisa, bva takutombogara. Taisingagari 3 months dzinenge dzakawanda, kwatakatogara mwedzi dzakawanda kwakuri kumusha. Takatoita makore anenge 2 kana 3, nekuti kumusha kwakusina kwekuziva kuti vanoenda, kwapangori pamba, taitongogara pamba. Vatanga futi pavabuda vavaenda baba teno. Ndakabva ndazongozviudza kuti nini handichamboona unge pane chinhu chachinja stereki. Vana ava handiti kutokura uko, ndotokwanisa kutongogara inini nevana vangu ava. Apa inini handazviziva kuti ndaane imwe nhumbu futi baba vai vaenda. Ndaishandisa mapiritsi, asi mapiritsi aiti ndaiti ndikanwa nhasi ndokanganwa hangu 2 days 3 days ndozonwa, 2 days 3 days ndozonwa. Baba vai vamboenda, ndaane nhumbu mudumbu. Zvacho vavazodzoka zvavo, ndakutongopamba paparira kuti papari pekuchengeta, papasingadiwe rendi, papasingadiwe chii, kwakurungotsvagawo chikafu, chiitawo tubasa, mapisi job. Ndopandandakakuzivawo kuenda kuno ndikutsvagawo basa rekuwacha, ndichipuhwawo basa rekuwacha, chiita sei ndakutogonawo kurarama. Pandagara nevana vangu kusvika baba atinobva vazodzoka, mwana akutoda kutoberekwa. Pavauya nezvinhu zvemwana, vatagarisana, bva ndadzokera kwaMutoko. Ndakamusiya futi mwana uya namai vai vanga vambondipa pekugara pamazuva adarika aya vaya. Ndati mbosare nemwana, ndadosununguka kuno handikwanise kubhadhara chipatara, kuita sei kuchi kwaMutoko kunobutwa mahara, unonyoresa mahara, unoita sei. Pandaenda pandanosununguka, pandanonyoresa, ndakatombogara ndokunga 4 months ndiri kumusha. Pandasununguka mwana wangu, pandagara kusvika mwana akure, pandadzoka. Ipapo ndo patakatanga futi kutongonetsana futi. Bva ndazongozviudza kuti pedu ndaneta, ndaigara ndaitambudzika, ndairohwa. Pane pamwe pekuti une murumeka uchishaya zvinhu asi une peace of mind. Ipapo papari pekuti kana varipo chikafu vaitenga, zvinhu vaiuya nazvo, papasina zvoti ndoenda mari chendoita sei. Asi ndanga ndisina peace of mind. Ndandisina kana kuti ndogara zvakanaka, ndandiyenga ingori hondo every time. Saka ndakazoti inini hanguka baba vaka ndazvichigara. Vakaenda vanopfimba mumwe mukadzi, ngari muhombe kwandiri. Mukadzi iyeye aiuya nepamba pandaigara, chindirova, achindishungurudza. Ainzi Charity, aigara kuHopley. Mukadzi iyeye aikambouya pamba, akapinda mumba, akabvisa zvinhu zvese, akazvikanda panze. Sei mukadzi yakandishungurudza for long time. Pandazongozviudza kuti izvi zvandichamboona unge pachine kuti rudo. Vana 2 ndaanavo. Uyu mukomana wangu wechi3, uyu pandakasinosununguka, ndakanosununguka futi musikana, mukomana wechi3. Ndakava ndatongotanga kungodzidza kungozvimirira ndega, kushanda, chipawo vana, chiita sei, ndichienda kumapati time, ndichibereka mwana, ndichisiya uyu, ndichiita sei. Pandazotora vana vaibva ndavaendesa vese kuna hanzvadzi yangu uyu anga ane gore ne6 months. Pandanotaura nemuroora wangu uya akambosara nemwana mukomana uyu, ndichitanga enda kumusha, ndati mai guru, imbosarai nevanhu ava ndimbonotsvaga mari kuMozambique. Ndanzwa kuti kune matemba, saka ndikufunga kuti ndende ndinotora matemba. Ndikauya nematemba ndotanga kutengesa, ndoita mari. Zvaka mai guru, matogona tete, ndokutoti mukwanise kurarama. Ndandashandawo, ndaunganidza kamari kangu. Pandaenda kuMozambique pakutanga, ndauya nematemba, pandatotengesa. Kechi2 pandaenda vanhu vanouya nematemba, matemba acho ndakamatora kune mari yanga yakakwira kuya kuno kana kuburitsa. Kechi3 tichidzokera uko, ndandatomira ndichida totenga matemba, ndatongoonawo mumwe mukadzi, ndatomutsi kuno kunowanikwa mabasa here. Patonditi nditori nemunhu ada kubikirwa sadza ari panonzi paMagwe apo, ndandiri kusaidi kumukumbura mazuva acho. Ari panonzi paMagwe apo, enda paMagwe apo unobvunza pakatodaenda pakeri nonoita sei, noshanda basa iro rekubika sadza. Vana vese ndatosiya. Pandaenda panonzi pakeri nopaya, kunonzi kuMagwe kuMozambique. Ndatokrosa ndaita kujamba futi.
pandasvika pamagwe paya pandakutanga kutoshanda basa rekubika sadza mwedzi wangu 2 ndisina kana kutumira chinhu kumusha ndichiunganidza mari nokuti mari yacho yaisakwana kuti nditenge chikafu mwedzi 1 ndotumira yaisakwana. Pandati mari yangu yandanchida kuodha matemba yaenda nayo iya pandaichinja ndaisa kumametikashi pandatambira mwedzi wekutanga mwedzi wechi2 pandandotenga grosari aiwa ndakatenga grosari rangu rakawanda rekuti kana kumbawo vakaita se vakafara nazvo pandatumira kuna maiguru ndikati maiguru ndokumbira kuti mutombogara nevanhu vavo ndichikwanisa kubatanidza pamwe ndingawanewo chimwe chinhu. Maiguru vakagara nevana pandazobva kumagwe pandazoenda kutete ndaenda kutete pandati maiguru zvinhu zvanga zvakuita sezvinofaya zvinhu zvanga zvanani upenyu hwanga hwanani upenyu hwanani kudaro pandati maiguru ndipei vana ndikwanisa kuva infact maiguru vaya vanga vasingachade handisi zoti vanga vasingachade here kandi vanga vasingachawirirani nemurume wavo ndikati vanga vasingachade ndogonongovanyepera but zvaa zvakungonetsa zvinzi nhasi mangwana ungomboisirwa odhiyo yatiraona wako hanzvadzi yako yakuzondidai mangwana hanzvadzi yangu yacho yaisa musanyeperwe tete hakuna problemu akudzimara ndazongoti isai vana ivavo pabhasi. Vakasvika vega mumozambique vasvika mumozambique pandanovatambira pabhasi stop pandaenda navo kwandaigara pandakutanga kugara vana vakatanga kudzidza kuchikoro chekumozambique pakutanga uyu yangati kurei musikana mukuru zvakamuomera kudaro mukomana uyu futi zvakamuomera vava vachingoti hazvisi kuita hatisi kuzvigona izvo hatisi kuzvikunda zvekuchikoro kwacho taakuregedza taita sei asi ndakangoti hashingai vanangu ndozviripo. Patagara mumozambique zvaitonge zvaiita nani zvichiita nani zvichioma kudzimara ndakaita vedu ndakaita zvikwereti zvinhu zvakazooma futi kutonge zvazvine mamhepo ndaita zvikwereti zvokuti ndakakwereta mari yemukando ikandishungurudza kuidzosera mariyo zvekuti ndakabva ndaona mozambique yakandishatira nokuti vanhu vakandiendesa kumapurisa kuita seisei kumozambique kwagara ndokumusha kwedu asi isusu kwedu kuchimoina ndiri kutete ndeziwayo zvinhu zvakatanga kundiomera kuti ndakatambudzika ndikati izvi zvinhu izvi zvaoma futi pandidzokere kuzimbabwe 2024 January pandatora vana vese nehembe dzepamuviri dzadzingori dzaingokwa mumwe nemwe anga nesechero rake saka hembe dzake dzaifanira kungokwana musechero rake pandatakura vana patadzoka pandanosiya vana ava manje vangu ava vakabuda mudumbu rangu pandanovasiya kumba kwatete vavo kwamurewa ndikati tete vanga vakura ndanda kuonawo kuti vakura vakwanisawo kuitawo mamwe mabasa kuita sei ndikati tete imbosarai nevana ava inini ndiri kutanga kupinda muno muzimbabwe ndanda nenguva ndisimo ndimbotsvaga kuona kuti ndorarama sei ndikawana basa ndikazogarawo pariseto kuti ndozotora vana. Tete vakati tete ndakatotanga tataura nawo ndiri mumozambique vakati uya nemwana wanzvadzi yangu usashungurudzirwa nawanzvadzi yangu ikoko uchiti zvinhu zvakaoma uya navo kuno vagare kunoko ndikati tete vaita basa pandasiya ava 2 pandadarikira newangu mukomana bva ndauya naye kumboko ndauya naye ndopandakagara pamba pakashayikira mama vangu vanhu vacho ndaivati maiguru pakuti vaiyera mutupo mumwe chete ivo namai vangu saka pane pamwe pekuti zvaimboomawo ndiri mudiki paipai vaindichengeta vaita sese saka vakazonditi uya pano nemwana mugare panapa hapana chakashata uye mugare panapa nemwana vairwara ndakagara navo vavari amai vangu zvoti ndakavaona vari mai vangu vavagara ndakagara navo vairwara vakarwara vakasvika pakushayika ndiri navo tikavachema tikanovaviga ndiri navo vandanzi nevana vavo iwe uchitongosarako chigara papi chigara panapa hapana kwatingakurasira hapana kwatingakuisa watongosarako chigara panapa vana vavo vamwe vadzokera mumozambique vamwe vadzokera kudzimba dzavo pandasara ndini ndichigara pamba ipapo kusvikawo hazvo pari nhasi ndopandichiri kugara right. Ndauya nevana kubva kumozambique ndavasira tete vakatanga kukomplena pane pamwe pandaiwana mari ndotumira panewo pamwe pekuti ndaishaya mari yekutumira kuna tete ipapo zvinhu zvokuti hazvinzwisisike kana munhu achigara nevana vaisazvinzwisisa pamwe pacho ndo like zvavambotaura pakutanga kuti ndiri actress futika vaiti vakaonawo madhirama vari ikoko bva vati munhu kuti uri kushaya mari munhu wandaona patiktok munhu wandaona mutv mai manje otaura kuti kushaya mari madhirama ako ari kungotengeswa kwese vaito hamenoti vaizviona sei kwese uko sei usiri kugona kuchengeta vana ndoti tete zvinhu hazvina kundirerukira
panda kusvika tete vai vazoti vana vakabva vazotorwa nababa wavo. Vatorwa nababa wavo vakatanga kugara namainini. Vana vakaita gore rese vasingaendo chikoro, havana kuvaendesa chikoro, havana kuita sei, kusvika mwana wangu akashungurudzika wekutanga. Akasvika panguva yekuenda kuperiod achigara ikoko, kana achizvitaura so musodzi yangu inotoerera bhoza anoti mama ndakaenda period ndisina kana kuudza. Ndaitya kutaura kuna mainini kuti ndadai, ndaitofunga kuti zvinorovesa kubuda kwandaita ropa, ndaiti pamwe zvinorovesa. Saka maini ndakatraya kuvaudza, havana kuti akia nazvo. Ndepasinawo mukadzi wepa next door ndiye akatozonditi chi abva anotengera mapedhi. Birthday rangu rakasvika, noti birthday rake nerekahanzvadzi kake kakazvarwa ikoko rototedzana 15, uyu ndiwa 17. Saka murume wako akatozorora futi. Murume wangu akatozorora. Akatorora vakadzi vanosvika 4. Inini nditori wechi5. Akarora vakadzi 4. Saka pane wakazorora zvekunyatsa kugarisana naye, zvekutogarisana naye, anotiwo vakazoramba nawo zvavo. Nezvavakasanganidzana nazvo ikoko. Saka mukadzi yanga asingabati vanhu vangu zvakanaka. Aivashungurudza. Zvokuti mumba maibikwa mapoto 2 eporridge. Vana vangu vaimuka vanzi bikai porridge renyu, iye ozobikira vana vake nguva inotevera. Saka vana vaibva vadzoserwa futi kuna tete. Vagara futi natete, vagara futi natete, vagara futi natete. Pavazonzi vana vabva vazodzokera. Vabva vazoya kuno kuholiday. Vauya kuholiday pavazodzokera ndavadzosera kumba kwatete. Ndatotiwo ndandanika mari, ndavapa mari, ndavapawo kagrosari. Vachisvika kuna tete vakatora mari negrosari bvavatidzokerai kuna mai venyu. Vana bva vadzoka kuno kwari January. Tichitoti vana vari kuvhura, ndofunga tatine 1 week chairo rekuti vana vavhure. Zvakandiomera. Zvakandiomera, pamwe pacho ndopekuti ndaikudzai madam zvakandiomera muchindibatsirawo, makandibatsira pakawanda, ndichitaura madam zvakadai. Makamira neni, vanhu vakamira neni vakaita sei. Panguva iyoyo kusvika vana ndazokwanisa kuvaendesa kuchikoro. Kuchikoro kwacho ndinovaendesa, asi kwete zvekuti zvakaringana. Dzimwe nguva vanodzoka vadzingwa, mabhuku, zvakawandisa zvandosanganidzana nazvo. Right. Ndine nyaya yekuti pane pandisina kutaura pekuti baba vangu nini havana kubvira vamboita chitupa kana birthday. Mai vangu havana kubvira vamboita chitupa kana, handizozivi kuti vakachiita here kana kuti havana, nekuti vakashayika wavo ndiri mwana mudiki. Inini wacho pandiri panapa handina kana chitupa kana birthday. Vana vangu havana kana birthday. Mwana wangu akaifanira kunge akaenda grade 7 last year. Haana kuenda. This year aifanira kunge ari grade 7. But ndakazongoti grade 7 kunodiwa birthday handiti kuti unyore. Inini birthday racho handina kwandorowana ende handina. Inini wacho handina. Inini wacho hamuna. Saka bandangomuti chienda usasaende ku grade 7 kwacho. Chitongoenda form 1 kumacollege tonokumbira kuti mwana haana birthday. Aende kuform 1. Saka haana kutonyora grade 7. Haana kutomboidzidza, haana kutomboinyora, akangotangira bva form 1 gore rinore. Right. Uyu mukomana uyu akadzidza kusvika pagrade 7. Adzidzawo kusvika pagrade 7 zvazvaoma futi. Iye wake akabva atiwo nemuromo wake, inini chandakuona chandogona kuita kamamaka. Mirai nditanga hangu kuenda kuzvimapisi job, zvikanzi kuri kudiwa munhu nekuti anga atokura. Grade 7 yake aifanira kunga age yanga ari grade 7 aifanira kunga tori form 3. Age yanga ari grade 7. Akadzokera kumashure. Akadzokera kumashure nenyaya yekushaya. Kana iye musikana uyu akadzokera futi mashure nenyaya yekuti vese nekuti ipi zvezvi 10 years ari grade 3. Anofanira kunga to grade 5 6 but ari grade 3. Uyu we14 years ari form 1 ndakazototi akutozomujambisa. Grade 7 aifanira kunga ari this year nenyaya yekushayiwa. Saka vese vakadzokera kumashure. Saka mukomana akabva ati inini handichada hangu. Uyu mwana wasisi wako. Mwana wasisi akabva ati handichada kuenda kuchikoro nekuti mari yacho chero ndikati ndoda kuenda, hapana, tiri kungokupai stress, hamuna kwamuri kuwana mari, nekuti hapana kwamuri kuwana mari, zviri kungooma ivava vacho kuti muvaendese futi tori basa. Saka inini ndakutsvaga hangu zvimapisi job. Senga akaonawo kuri kuvakwa anoenda, akaonawo kuri kuitwa chipisi job chii anoenda, ndo atove mararamiro edu atakutoita izvozvi. Saka ndo nyaya yangu yandandichida kutaura iyo. Okay, so nyaya yemabirthday futi yakaoma. Saka baba wemwana ndosakatoti havana mbobvira vakuda, bosi nanhasi havana mbobvira vamira newe pavana.
havana vana chero nditori nenhamba dzavo ndotombovafonera ndoti nhai vedu vendibatsireiwo pavana. Vanotaura kuti vanogona kungokuudza kuti mukuda mari, vana vanobhadhira mari yeschool fees. Ndotaura kuti vana vanoda mari yakati paschool fees, zonzi alright, hamirai ndikuuya nai mai manje. Ndikusvika ipapo ndosvika mai manje, so ndoti tinoita topedza kutaura. Havachatodairi foni yacho, havachatotaurike navo, hapasisina zvatingatotaure. Ndo kurarama kwacho kwatinoita kusvika vana vakura nhasi. Ende baba vacho havasi vanotambura, mazivira ndo vaita, havasi munhu anotambura. Vane zvigayo kuhoploop, vane nzvimbo yemashopu mabhawa kuhopli, vanotofamba nemota kutaura kwandoita so. Asi chero ndikatraya kuvati vana kuno havaite, havafoni, havaite sei, havabvunza kuti vana vari sei, havaite sei. Havatodi kunzwa kubva vana pavakangouyawo kwandiri, even kubva vari kwavari kwacho vaisa vaendesa kuchikoro. Vabva vaenda kune hanzvadzi yake kwacho aisa vaendesa kuchikoro. Ndini ndaitongwavha kunoku kusvika vana vaisvika pakuenda kuchikoro. Madhezi aya munoziva ndichishanda uko kuMelbourne Mumba, ndirahouse girl, ndopakatanga kuenda vana kuchikoro. Right. Vana vaisadzidza ivo kutoti vanofungawo kuti vane vana ndononge zvinhu zvavasingafunge, ndononge zvinhu zvavasitorina basa nazvo muupenyu, kuti baba ava vane vana kana kuti vanotombofunga nezvevana 2 ava. Ko wake mukadzi wake waari kugara naye izvezvo anoenda kuchikoro here? Mukadzi waakasiyana naye gore raperere. Vakazosiyana? Vakazosiyana. Vakaita mukomana, maybe nyaya yekuti mukomana uyu anenge atori ne5 years, but anotoenda preschool inodhura yekutotakurwa nebhasi, vachitodzidza zvakanaka. Asi ava 2 ava vekutanga ava havatodi kunzwa nezvavo. Handizivi kuti nyaya yacho ndeye yatakatadza. Kubva kare vana vari vadiki, kubva pandakabva kwavari, uyu mudiki atori negore 6, handinabvira ndamboona support kubva kwavari. Kubva zvawakabva kumba kwavo ndakabva kumba kwavo, uchizoenda kuMozambique uchienda kwese uko, wanga ungori 1? Ndandingori 1. Zvoti mudiki uyu izvezvi gore rinori muna September andikwanisa 10 years. Ndakabva kwavari mwana ane gore 6. Kubva ipapo kusvika izvezvi hapana sendi, hapana kana chicha ndinowana kubva kuvana ivavo, kuvabereki, kuhama dzevana vangu. Hapana, zvese ndomira ndiri 1. So kuroti kana mukuru wacho akatadza kunyora grade 7 nekuda kwebirth certificate, saka kuroti mudiki uyu ari grade 3 achatotadza futi kunyora. Izvozvo ndomaonera andi kuzviita, ndomaendera azviri kuita, nokuti inini ndiri kutraya kutsvaga munhu anokwanisa kunditoresa bethi. Zvinhu zvake zvinotoita kunge zvine mamhepo mufunge. Ndinotraya pane pamwe pekuti ndotombotsvagawo mari ndotomboiwana, handiti ndoti nditsvage vanokwanisa kunditoresa bethi handivawane. Chero vasiri vedzinza rangu chaivo. Uri kutongomuda munhu anokwanisa kukutoresa bethi. Nekuti zvaizvezvi zvinhu zviri kuoma sei, handina basa randinoshanda mazuva ano. Chero musikana webasa chaichai maid anodirwa chitupa, handina kana kwandokwanisa kuenda ndisina chitupa. Saka ndakungoti chero vasiri vandisingazive ngavangonditoresawo chitupa. Asi hapana, hama dzamai vangu hakuna, nekuti havana kutokwanisa kubvuma kuya panhamo. Chero pavakangovigwawo mama wacho zvakabva zvangorambawo zvakangodarowo. Takavashanyira tichitraya kuda kugadzira ukama navo, asi ndoona kuti havasi kubvuma. Plus futi vese vakuru vese vakashayika, vasara vana. Shame. Yes. Yeah, situation yako inorwadza. I know wako kuti waigara uchingondoudzawo yenzve kuti zvakamira so. Saka I'm glad kuti wakwanisa kushare zvauri kusangana nazvo. Ko mazino akaita sei? Maita basa munoziva. Right. Ndaigara ndichirohwa vanhu. Muri kuona mazino aya? Kurohwa. Ndinorangarira rimwe zuva ndichisona aya mazino akuti azozunguka. Ndogara ndichiona kana vanhu mucomment section vanokumbokutsvinyira vachiti mazino. Saka ndosaka ndati share experience yako kuti vanhu vazive kuti dzimwe nguva ukaona munhu akabhenda ziso pane zvinenge zvichiitika, saka iwe ukakomenda uchimuseka uchiita sei unogona kutomuwedzera marwadzo kana so nyaya dzovataurira panyaya yemazino apa kuti pakafamba sei. Inini ndaigara ndichirohwa, ndaigara ndichishungurudzwa nemurume zvekuti ndaishaziva kuti
ndinenge nyaya ndaita short kuti maybe kuti ndikasika hangu kuita se kupedza but ndairohwa zvoti ndakanzi sara uchisona sitombi. Saka sitombi riya ndakashaya zoti ndorisona sei. Ndandisina mari maybe dene mari ndakangomhanya norisonesa ndobva ndati ndasona but handina kukwanisa ndasina mari. Saka sitombi riya ndakashaya zoti ndorisona sei sitombi ndoita sei handina zitsonozombe ndakatsvaga kune vese vandozivawo maneighbor ndakashaya vakati hatina tsonohombe hatina tsono. Saka paakauya manheru akatora taitodya sadza vanditi wasona sitombi rangu ndati ndashayiwa tsono ndashayiwa futi chekuita se chekurisonesa chekuita sei taidya sadza raipisa pabata sadza riya panditi afa panangodai so fast pandaramba ndakadai so pandakachisimudze musoro chingoti pamwe zvinhu zvapera panditi kwatu nekuseri kwerwoko pandatanga kubuda ropa zvokuti mukati umu patori twandotonzwa tindoti girigiri nanhasi twekukuvara kwandakaita panguva iyoyo. Pandabuda panze ndakadai so mazino angu aya akabva atanga kusheka aya tu andozongezeka aya kurohwa ikoko ndairohwa rimwe dhei ndakarohwa necheni musi wacho manje kana ndakutanga kuzvifunga zvinoita kuzara maziso mangu nenda kuti zvinhu zvikutoitika cheni yekuti kana tiri kumamisha tinoisa kudai kuti tikiye dho iyoyo yakandirova apa kundirova kunditi ichipa yakapera paakapedza kundirova pakabva patoita ipapo zvimablisters kuti kwakatiyera cheni iyayi pakati pemusana wangu apa nditori nechivanga cheni iyoyoyo futi nekuti cheni yakazogara mumba itori ndiyo wiponi yangu yekuroheswa ende isingade kushayikwa futi mumba macho imomo cheni iyo apa ndiye murume uyo akakutora mustraight right ndiye murume uyo yakanditora ndo pandazombotaura pakutanga kuti aisandida nekuti ndikarangarira zvese zvaindiita zvese ndoona kuti kana kutotaura kwacho aitozvitaura kuti ndakamanikidza ndasingakudi wakanimanikidza ndasingatombode kugara newe saka ikorowa necheni aindirova necheni aindirova nemaoko dzimwe nguva medium pane munoziva nenyaya yekuti ndinoenda kunyanya kufunga stereka ndinozoita ndichisiya zvimwe zvacho. Pane pandakuzoita akazotanga kudanana nechemberi nemukadzi anga ari muhombe kwandiri so ainzi Charity mukadzi aigara kuHopley. Mukadzi iye handizivi kuti zvanga zvazvokuti zvivanda here zvidhoma kana kuti chii. Ndaiti manheru ega ega ndakuda kuti ndivate kudai so ndaingonzwa nzeve idzi dzaitanga kungoti kwii zvokuti nanhasi mukataurira pasi ameno kana makambozvinotisa handinzwi mukataurira pasi stere pepe handinzwi handizivi kuti ndizvo here zvakakonzeresa kana mambama ndairohwa futi saka ndainzwa nzeve idzi kutanga kuti kwii mazino ayo bva tanga kutotonge ndakuda kurumana kutonge ndiri kudedera nechando kudai so ndakutonzwa handichanyatsiziva zvandiri kuita ndobva ndatongoziti zii ndakadaro ndaimbonamatirwa ndaimboita sei saka pane hanzvadzi yangu diki uyu anondisiyira uyu sisa wangu ipapo ngatosheka kuti hanzvadzi yangu anondisiyira uyu akabva anditakura akatohaya mota masuva acho ayo akati uyu munhu toda unomusiya handiti murume uyu ndiari kutoti zvinhu zviitike ndonomusiya kumusha ikoko ndonomusiya akadai so pandatakurwa ndandatone vana ava vesa vari 2 vanangwa pandatakurwa pandaenda kumusha pandanosiyiwa pavangonondisiya zvekungonondisiya vakati so hatichazvikwanisa mwana uyu ndiari kuzvikonzeresa ndianokwanisa kuita se kuzvipedza zvirapa izvi pavandisiya ipapo ndakaita vanhu vanotaura no ndakaita 1 week singazive kudya singazive kunwa mvura vachiti vakaisa mvura mumukanwa mangu yaingobuda ndakarwara zvekuondoroka muromo yabva wanyatsa kuitira tupiriwiri bandaita murwere chaiye zvokuti vanhu vese vanonge vachingoti murwere arapo mena akapona chakurwarisa chii chaizvo mena akapona ndaingonzwa like takatogara dai so vanotanga kutongopera simba tanga kutongopera simba ndobva ndashaziva kuti chii chiri kuitika chaizvo ndobva ndatongodonha kuti tongoti zii hapasisina zvandichakwanisa kuita kana kufunga kana kuita sei zvatopera
ndo zvandairarama ndichiita. Saka murume wako paakurova ainyatsokuroverei chaizvo? Yapakakurovera sitombi nesimbi? Simbi yange yakutogara mumba cheni yesimbi? Yaitogara mumba. Pane musi wandakabuda ndichiti ndoda kuenda kune kwatainoita maricho kwainzi kwaomba. Saka kwaomba ikoko ndakatsvaira mba manheru. Mamangwana ndoda muka ndichienda kupi kumaricho uko chichi ndinoita pamwe ndingawano nokuti maikishimba ivavo vaitengera vana mwana anga ari chiri mudiki. Saka vaiti tikapedza kuvashandira vaiuya kuno kuHarare wotengesa zvatinoita anenge ari magaka, makerotsi chii. Tete ainotema makerotsi, inodzora makerotsi kana kuti kutema magaka waya wotengesa muHarare. Saka vapedza kutengesera kuti mutitengero mapendi evana. Kana angu chaiye mukadzi mukuru ndasvika pakusona pendi. Ndoti nditengereyo mapendi evana. Saka zvaitoita mwana aitoonekerawo pane vanhu kana ndadaro. So vanditi vandatomuka makusenseni vandatsvaira yadhi yangu vandati ndakwenda kumaricho vandatooneka kuna amwe nangu ndikati mama ndakwenda ndaenda paya zvanobati nomaiti ndadzoka kuno vandadzoka zvanzi kuenda upi ndikati ndikuenda kwaomba kunoita se kunoita maricho zvanzi maikishimba vagara vanokutsvaga nyaya kwekwe vanozoenda kuHarare ikoko ichi chinoshamisira kuHarare mutange musina kumbobvira mambogara kuHarare ndikati pari zvino mwana hana mapendi mwana hana hembe matirauzi ekudziya kuri kutonhora at least ndikaendawo kumaricho to maishimba pavanobva kuHarare votigirawo zvekupfeka zvemwana niniwo ndikudawo mapendi. Ndakarohwa musiwo ndakarohwa zvikanzokundipikisa ndichitotaura because tichitotaura ipapo tichitotaura tisati tatomboita zvekupikisana pasina kana zvekuti unoti ndoda kuzvinorovesa tichitotaura tichitowirirana zvakanaka vaivanzoshandisa ukoko uri kana wanzi kwatu simba remurume watodonha wakutotanga kurohwa kana chiri chichero chiri padhuze navo ungava mugoti chaiwo waindirova vaya vaindirova apa usina kuudzwa kana kuripota unenge usingakwanisa handiti papasi kwako usina kwekunoripota papasina ndezvekutongoenda mumba ochema ndairohwa zvoti ndaikunomuka mangwana makuseni ndisiri kuoneka kumeso omuka makuseni ndaiwanza kuti ndikapedza kurohwa ndobva ndati mangwana handibude panze unenge watostabhoneko hazvidiwe zvokuti mangwana usabude panze bcause pabasa rinotoitwa ndo nanobikirwa newe saka inini ndaiwanza kuti ndikarohwa ndati mangwana panze handibudi ndikati panze handibude paipai vaibva vatora inonzi vaibva vauya futi vokurova futi kwete zvokuti vokusiya wotinyati urwara vaibva vakurova futi rimwe dhei ndakaenda kukiliniki ndainzwa musoro ndati nende kuclean musoro wanyanya kutema ndandine musoro wemuringazuva uya zuva rikangobuda ndikangoritarisa dai obva watotanga apa unorwadzirawo apa raakugotsi unorwadzirawo kugotsi pandati ndimukire nendo clinic pandamugana naenda kuchitowa kuclinic ndasvika clinic pandasvika pandarapwa ndapuwa mapiritsi angu pandanyorerwa bhuku rangu pandanzi chienda ikumba pandakudzoka mumba ndasvika mumba ndasvika ndikagara mumba mamune mari yaida kuti kushanda zvimwe chete izvozvo tatabva unoitengesa fishi saka zvekutengera mwana tuyembe tachida toinoipa tachifanira unoipa maiguru vamwe maiguru vavaripo pamba kuti pavanoenda kuHarare voigira mwana tuyembe pandati ndakagara pasi ndatosvika pandagara pasi ndichiti maswera sei amai maswera sei baba ivo vaipomba ngoro baba ati novaipomba ngoro vari pasaidi namukoma wavo vavati pandati pavanditi mai tinosenda mari yange iri mumba iri kupi ndikati mari yandakaipa ndakaipa maiguru vaizviziva asi pavanhu ndo mairaramiro ataitoita pavanhu taitorarama zvekuti vaitonge ndisina chanambovaudza ndikati uyu nezuro takataura kuti tigare taipa maiguru tinozoita sei tinozoishandisa since maiguru ari kuenda kuHarare mangwana ndo pandakapedzera kuziva kuti ndichitaura navo nekuti chinhu chavanga vakabata vachipombesa ngoro chaizvo kabva vachivhire mumba kudai so chasvika uchanditi panapa ndanyararira ipapo ndazoti papaya ndazomuka ndakabata makii ndakazara mvura ndopinda mumba ndofumana chandandamboroverwa chii chaizvo vakanditi ndikazovabvunza ndikati asi tomboti dendafa nekuti pamarova pagotsika ndopanotouraya munhu tomboti dendafa maita sei zvikanzi ndongo chitobva kuchipatara zvazvitori easy ngoratidza hama dzako kadhi tototi wairwara mapiritsi akwa ende zvakanyorwa zvese nezita rako zvese zvazvasina kana basa zvoti ndakapapo ndipo ndakangoona kuti munhu ndingogara naye but kundida chaiko chaiko
munhu anokuda ambofunge zvese izvozvo neinazvo. Very sorry. Very sorry. Sure. So ndezvipi zvaungade kuudzawo munhu ari kuona izvezvi, ari kusangana nezvinhu zvawakasangana nazvo, especially kuabhuswa futi nemurume, ungamuti chiyo? Inini ndoda kutaura kuti munhu ari kuabhuswa mazuva ano, inini chandakazotoona chakakosha kana ndaabhuswa inini ndakazvimiririra, ndinoita move out nekuti dai pasina kushingirira kwandakaita ndichiti ndoshingirira imba yangu, ndoshingirira murume wangu, dai pasina kana space rese rangana, dai pasina mazino ako ari kuzungunuka, anozunguzika, anogona kutozodonha kuti ndotomatyira kuti akadonha wazara mavende, chadonha kana 1 ndatubva ndatoita mavende chaiwo chaiwo. Saka ini ndongoti kune vanhu vari kunzoku, kanoona zvinhu zvanyanya buda neupenyu hwako. Kuna vanhu vari kurohwa kunzo, nyatsoona kuti munhu uyu arirohwa zvisvika pakuti arwadziwa. Ini ndinongoti hangu ndiri ndina hangu ndinobuda ndoenda, nekuti ini denda ndakabuda pachine nguva, ndine utano hwangu hwakanaka, ndine mazino angu akanaka, ndisina mahistress aya, ndakabuda pane ndisina kumanikidza, futi kunzo kumusamanikidza nerudo. Kana ukaona kuti munhu haasi kukuda, siyana naye, nekuti inini ndakashingirira sa misodzi pamatama. Thank you, Rosie. Ko ndezvipi zvimwe zvaungadewo kuudza, noti iwe ndowakazviexperienza ndounokwanisa kunyatsopa munhu advice yacho, especially kune vakadzi vanozosiyawo vana, zvinhu zvakaoma, but iwewo pazvinhu zvese waingoshingirira futi une vana vako, iwe waimbowasiya 2 minutes uchida kushanda, but wakazongodecida kuti rega nditambure nevana vangu. Saizvezvi uri kugara nevana vako, chero uri kuzonetseka nako paschool fees pazvizvi, but une vana vako. Ndezvipi zvaungade ngoudza umwe munhu ari kuona, nekuti umwe mukadzi anotora kuti kana murume achindibata rafu kudai so ndangomusiyai nevana vake, ungangotiwo chii? Alright. Ini ndangoda kuudza vakadzi vari kunzeko kuti chero ukatambura zvinengei, tambura mwana wako ari kumusana, tambura naye mwana wako iye ari kumusana, ozotokurawo, nekuti ini ndinoona kuti kusiya mwana haana chanoziva pakunetsana kwamai nababa. Saka kana inini ndakuti ndabereka mwana uyu ndichimuda, omubereka obva wazosira mwana musvava, mwana mudiki asati akuziva kune murume oenda. Izvozvo zvinhu izvozvo zvakashatisa. Kana watobereka mwana wako, enda nemwana wako, tambura naye, paanokura pesi iva unaye uchimuona, mozoti mazuva andiri kutaura kuti vana vaigara kwatete zvanga zvakaoma zvisingamboite, zvakaoma zvokuti ndechizoti vadya here, pamwe zvezvarara nenzara, pamwe zvaita sei, asi izvezvi ndakugara navo, nzara tinotorara nayo, hazviri kuti hatirari nayo, tinotorara nenzara tisina kudya, asi tinenge tiri tese. Ivo vachitoonawo kuti mama vacho havana, vararawo nayo. Mangwana makuseni tomuka, Mwari votisimudzira, totangirawo ipapo, pamwe tawana chekudya, pamwe taita sei, tiri pamwe chete nevana. Musasiye vana, madzimai. Kuve singu hazvirevi kupererwa. Kuve singu otsvaga chekuita, kutengesa, kuita sei vana vanotokura vakaenda kuchikoro. Thank you so much, Rosie, nenguva yawatipa. Ndoziva kuti hazvina kupera zvese. Tikaona mukana wakasununguka futi, unozokwanisa kudzoka futi uchititsanangurira zvimwe zvawasirira. Ndokuzova kuti wange uinazvo zvakawanda, but cameraman wazotaura kuti tatorwa 2 hours. Saka minoti tichivhara yedu podcast yedu, ndezvipi zvauri kufunga kuti izvezvo zvauri kunyanyodawo help? Pamwe pane akatarisa anogona kungoti rega ndikubatsira, especially panyaya yebirthday yaunga uchitaura. Inini handizivi hangu kuti machanel wacho zvinofamba sei, nekuti mama wako hauna avapo, vakazoshaya handiti kodhedhi wako. Baba vangu variko, asi baba vangu zvakangofanana nekuti havako. Nekuti kurarama kwandiri kuita, kutaura kwandiri kuita kuti vana vangu ndoko vanorarama vachiita vasingazive kana help kubva kuna baba vangu. Ndo mararamiro andakangoitawo inini. Ndakasvika pakutokura ndikatambura, kutambura kwese kwandiri kutaura. Baba vangu vaivepo. Havana kana havana kubvira vakambosimudzawo musoro kuti kune mwana. Kana kuita sei, hapana. Saka vakwanise kutoresa kuti birth. Ivo vacho havatorina. Ivo hatorina birth, wambotaura kuti havatorina birth. Saka mino guys vanoziva nezvazvo kuti zvinombofambiswa sei kana situation yakamira so. Kana paine anoziva kuti situation inogadzirika sei, especially yemabirth, guys pakaipa kutora chikwadi, pakatoipa.
munongotibata guys, namba dziri pascreen kana kuti munongotibata pa 0777 479 497 then motionesa kuti Rosi anga achibatsirika sei. Menoti pane chimwe here? Pamabreath papo ndipo pandine shungu noti ndo panokumisa futi kana kuwana basa nditi ndikwanise kushanda kuti ndikwanise noti ndikawana chitupa ndokwanisa kushandira vana ava. Izvo zvandisi kukwanisa kuvashandira nekuti handina chitupa, hapana anondida kunzoko. Imi makatoti mwoyo wakanaka kunditambira ndisina chitupa, pamwe de makatoramba kuti iwe ndikashaya zvinhu zvangu ndozokutsvagira kupi. Ine ndo zvizhinji zvanongobvunzwa nevanhu, saka basa harisi kuwanika kuti ndikwanise kuchengeta vana ava. Yes, thank you. And nemari of course tinoacta tinoezera sei, but nenyaya yekumadrama haizokwanisi kuita sei, haizokwanisi kuraramisa mhuri. Ndosaka tichigara chingokumbira kuti guys share patinopostawo madrama edu share, because tichida kuti vamwe vedu vatinenge tinavo tichiziva masituation kuti vagokwanisa kuita sei kuraramawo. Mukawanzawo maviews nekushare vamwe vedu vatinenge tinavo vanokwanisa kuti kurarama pazviri guys, because munhu anenge achingonzi celebrity haandoacta namisha vanenge vachizoita sei, saka mari ainayo apa munhu asina kana mari guys. So thank you so much guys for tuning in. And kana paine aringanzwe kuti ane nyaya yake anoda kumbotaurawo kuti asunungure mwoyo wake, anotibata zvekare panhamba dzandambotaura dziri kubuda futi pascreen. Kana paine zvekare chero ane nyaya dzake dzinofadza dzaari kuda kutaurawo kuti vamwe vamukorokotedzewo, kana kuti zvipe umwe munhu wosimba rekuti kana paine zvakashata zviri kuitika muupenyu hwako, upenyu hunokwanisa kuchinja futi ukazoguma wakufara, munongotibata zvekare, namba dziri pascreen. Thank you so much Rosi. Ndozoti wamboita kaurerukirwa boss kubva kudhara waingoti Mishi ndoda wamboti nyaya yangu igadzire uite drama, so this is the start kuti wambobuditsa zviri mukati, aidowasa zvapera. Thank you so much guys. Tokubatai muchikamu chinoteera.